Hello, Vaskana. Welcome. Thank you so much for joining. Skana imbotangawo nekungotaurawo something manishe kuti timbofare tichitanga kuonana after a week. Takatadza kuonana last week. Saka nhasi tasangana. Vamwe imboshare Vaskana kumagrupu kwenyu mungodedzawo vamwe tingotiwo ombichana. Ngatingowedzerawo tingozunza. So, welcome. Vaskana. Nasa musundibata zvakanaka indau yedu. Asi mandishaya nekugerwa musoro wamwe mandishaya kanhasi. Takurasisai. Ngatimbofare Vaskana tisatanga kutaura. Evangelist vachinja kanhasi. Malati yakakona vane bvudzi hombe nhasi vavana bvudzi. Vakashata nhasi. That's looking beautiful. Wait, chipo ndionogona mozototanga kudzana I love you nhasi vana meroti ndimere timu rangu kana kuti nhasi vamwe hamupo Vaskana. Kwamwe ari kupikwa nhasi zviri kufamba sei kwasi pane zviri kupikwa here zvandisiri kuzivawo nai. Yes, looking good. Thank you. Ndini vanhu munogona imi matanga nekundisimudzira. Yes, my Ruth, thank you. Amaya kubereka. Mama Ruth. Ndo zvatakuita zvimwana hazisina bvudzi. Mukutsika pasi kutamba here Vaskana ngatimbotambei. Timbozunza tumwe straight so. Hands good topic na dangwe ra Bevan. Mobva manyatsotudzwa kuti sei matiri good tipenya tinzwe. Unombogera bvudzi vedu vamwari kuindava. Unombogerawo bvudzi racho iri rinenge rakuda kutanga kudimbuka mahairline kudidiwa kuti zvatione stress. Bamini wangu Lucas vari panapa. Inganhasi pakaoma. Bamudiki Lucas. Rega ndikutumirai kalinki mani mumboya pane zvandodambotaura nemi panapa zvimwe zvichaencourage vamwe madzimai panapa. Elder Jessica hanzi munhu looking good. Bvudzi racho ranga raundi stress ini zvine zvakutemesa musoro. Murusika pasi here Vaskana. Amen. Ndokugamuchirai vedu welcome. Nhasi vanhu havapo panapa vamwe vese handisi kuona vamwe mazita ndosimboona. Asi pane zvimwe zviri kuitika samwe here zvandisina kuziva nai vedu. Pane kwatarasika here ingosheyewo Vaskana tidedze vamwe zvinonakidza takawanda zvinhu zvachezvo. Tikangoti dedzewo 1 2 ngodedzana munosimbodedzana Vaskana panapa ndokuziva muchitanga kurumidza kudedzana. Ngatingodedzawo mafriends ngodedzawo 1 2 tichipinda zvedu mumorari yedu semadzimai. Toda kungotanga nekutenda SIS MELLY sezvamunongoziva. Tinoda kutenda SIS MELLY zveshuwa mukana wakadai wonoyo kuti tinoungana semadzimai. Tichitanga kudi kungotaura nyaya dzimwe pane dzimwe nyaya dzekuti hauna sisi hauna munin'ina shamwari yachona ndozvataitaura kuti dzimwe shamwari dzachona hauzvinyatsonzwisisa kuti ishamwari here. Unotombotanga watarisa kuti nyaya indoda kutaura nezvayo iyi kushamwari inoita here kana kuti haiite, because dzimwe shamwari dzacho dzinofara futi kana zvinhu zvisina kumira mushe. Paunenge une zvimwe zvinhu zvisiri kufamba mushe unotoona shamwari yacho ichitofara. Ndopaunotoona shamwari yawaimboti shamwari iyaiya kana zvinhu zvakakuomera uchiswera uchiitsvaga uchichema wotoona kuti shamwari unosimba kana uri pakuchema. Pazvinenge zvakakunakira uri pakufara ona shamwari iya inenge yakarova mudhusho zoti saka ushamwari hwacho hwakamira sei. Saka mazuva ano haachazi nguva chekuti nyotsvaga shamwari mudzimwe nguva kanzwa chiri kubasa imwe nguva. Saka ndokamwe kaplatform katakanzi SIS MELLY imboyayo tingopota
tichingozunzawo tisinganyanye kuita zviya zvokuti moza vanhu akanzwa kuti Evangelist vanobva vati aini zvechechi handidi imi we ndinotoriwa amai zvamunoona ndiri sisi ndiri amai ndiri mukadzi. Saka hapasi pese pekuti tinenge tichingoda kungoita tuholi panapa tinenge tichitaura nyaya sezvadziri asi tichisimudzirana nemasolutions anovakana because hatizoda kuti tipanane masolutions asingavake tichipanana zvedu nemasolutions anovakana but tichitaura takasununguka. Saka toda kungokontinya. Last time pepe takapedzisira kumbotaura zvedu takatibatei zvakawanda zvekuti nenyaya yetype yema-relationships. Ndichangoti bate mbichanaka foundation kuitira vanga vasipo last week ndaona kunge ndine mamwe mazita ndisingasimbooni. Saka chatikataura ndechekuti ma-relationships atinawo, ma-relationships includes relationship yemurume nemukadzi, relationship yemunhu ada kuroorwa kanzi mukomana nemusikana, kana kuti relationship yeushamwari yemucommunity kana ma-relationships ana amwene. All those are relationships vanhu vese vatinowadzana navo musociety, they form ma-relationships atinodhila nawo every day. Saka nenyaya yekuti ma-relationships atinodhila nawo every day takataura nyaya yekuti ma-foundations edu akasiyana. Saka pakusangana tichitotanga umhorosana paya tichitoonana tiri vanhu tese togona kutaura same language, togona kuve munyika imwe chete kana kubva munyika imwe chete, but zvatinoziva umwe nemwe zvaanoziva nezvakaumba kuti ave zvaari takatosiyana. Saka ndochinhu chekutanga kuziva kuti munhu wandiri kusangana naye haikona kuexpecta kuti anofanira kuzviziva nokuti anobva kuZimbabwe anofanira kuziva kuti zvinodai. Tinogona kunge tese tichibva kuZimbabwe asi toziva information dzakasiyana. Saka tinoda kungoti titange nekungoti timboziva kuti munhu wese waunoona rega kungoexpecta kuti anoziva zvaunoziva, nekuti uchagumbuka kana kuita impatient naye uchiti iye munhu werudzi asingazive kuti zvinoitwa so, munhu werudzi asingazoti kana achimhoresa munhu mukuru kwaari anopfugama, munhu werudzi asingazive atozive nekuti pamwe haana kuwana exposure yawakawana. Saka ndo chimwe chinhu chekutanga ichocho. But anyway hanzi madzoko ine vamwe aiwa tadzoka. Last week tanga tine nyaya dzaipisa saka takati aiwa ngatimbodhila nedziri kupisa dzenguva iyoyo pamba nenyaya dzekumba kwemwana wedu yakabiwa akaurayiwa tapiwa. Saka takati rega timbodzimhanyisa idzodzo, but tinongonamata kuti dai chiri musoro wawanika hatife takakanganwa nyaya tapiwa iri kurwadza. Kana pane hama dzatapiwa dziri pano tinongoti nematambudziko, Mwari ngavakunyaradzei, asi tapiwa tiri kumuchema tese nekuti semubereki mwana akanzi aitwa zvakaitwa tapiwa unoimachina kuti ari mwana wangu ndainzwa sei. Saka nyaya tapiwa ngatisimge tibata nemadzimai. Ndo chimwe zvokuti even isusu madzimai vari pano kana pane vamwe vanga vachitofunga nyaya dzekuda kuromba idzi kana nyaya dzekuda kutsvaka mari kana upfumi nenyaya dzekuti unozoita desperate zvokusvika pakuti chero ropa remunhu harina basa. Vasikana kana pane vamwe vari kuzviita pano ari kutozvinzwawo, aiwa izvi hazvidi kana kunamatirwa, zviri kungoda kuti iwewo unhu hwako chibereko chako hachirire here. Uri mukadzi ane murume anoita izvo zvouchiziva, kana kuti uri mukadzi anotombotakura musoro wemunhu mubhegi, kana uripo ndokumbira kuti ugamuchire Jesu. Ndokumbirawo zvangu kuti nhasi umbofungisisa nekuti inyaya yakaoma yekuti munhu unocheka musoro wemunhu sehuku, kucheka musoro wemunhu. Vakomana ka kana iriyo mweya yerima yachona imwe ka aiwa imwe rambawo wega enda parukova umbonoti nhasi Mwari ndisukewo ngatikunde imwe yakadaro. Mari tikaida nemuto wakadaro hazvibude zvakanaka. Saka ndoda kungotanga nekuti as usual munozama tangira atinoita tinotanga nekutendani SIS MELLY nemukana watawana. Saka ndibatsirewo kungoti tingoti SIS MELLY maita henyu nemukana wamatipa sevasikana. Tiri vasikana kavedu venyangwe vanagogo isusu vanagogo Evangelist Debra kana tasvikawo panapa tinenge tatu vasikanawo. Moza unombodawo kudzoka ndagera musoro ndandagona kuti inga ndatochembera, unoza unochitasa pagrazi wotoona kuti umaunyana wototanga unozvezvo inga ndatochembera, wotoona kuti regai ndimbogera musoro. Pamwe ndikagerawo musoro ndingatangawo kuita kunge chimusikanawo ndikaitawo ndichidzoka so ndichiedzwa kuti ndirambe ndiri mutara because chimuti chacho tochidawo. Kapana anoda kufamba asina chimuti unoda kufamba wakachibata. Unenge wakutoona kutoti akomana kunzoku kuri kuburwa kune tusikana turi kugeza turi kuita sei, saka wombotega ndigere. Saka tomboona kuti zvinoita sei. Saka ngatingotendai SIS MELLY nemukana wavatipa kuti tiuye panapa timbotaura sevasikana, timboencourageana, tichidzoreredzana. Moza pane zvimwe zvinhu zvatoita soka zvokuti ukashaya nokudzora unogona kutozoenderera kubvarukira chaiko kwakarehwa kuti unobvarukira sezipi. Saka zvimwe tombodawo kuti asikana tikatifarisei tikaridza kangoma tomboitawo tichidzorana kuti asikana maridziro atakuita aya kunyanya isusu vediaspora
tinogona kutorivara unozoti ukagara munyika yevanhu unongopesera sowakurasa chimwe chiunhu chako chaunga unacho chakanaka uya ungonhongeredza zvimwe behavior so zvokuti ukasatowana nokudzora kuti shamwari unozaka waive tori bhopa waiita zveunhu pepai izvi zvimwe zvawakuzobatira pamusoro izvi hazvichanyatsokuita moza unozoona kuti ndinemwe shamwari yangu yandakazopesera kuti asikanaka fungai no zvangu tiri ma-equal rights ende tiri munyika ine ma-rights endi tasunungurwa but pane kamwe kakuti kauchivanhu kedu keke kane umwe unhu watikaingotipa so thanks Brenda hanzi looking good iwo ndo zvandoda zvevanhu vanondibva ndizoti I'm looking good kwapashi yangu to looking young here neasikana vedu mukasimungoti good musingati young hamunyatsondifadza ichai young ndifare saka hanzi tikati fare tindike naBarbara ndiwo chinonzi chishona chandanchitsvanga pastor Elita good to see you maita basa munhu waMwari mauya pano saka tikati fare totidzora nei because janachitaura ndechekuti nyika dzatakauya dzana diaspora idzi kune vaya vari kunana diaspora dzine kamwe kakaucha kekuti kanogona kuita sekunge kari very free but kanouraya chinhu chinonzi unhu ende chinhu chinonzi unhu hachitengeswe ende haugone nyangokuita mari yakawanda sei ukashaya chinhu ichocho chinonzi unhu fungeka ndopamunozoona pepe chinzi kwari kushaya anonyatsomurorawo seiko anga nemari yake anoshanda anodii but chimwe chinonzi unhu ichocho chinongokupa chimwe chimahabhisi tunobhowa so moza pana munhu utika anenge ari munhu bhowo zvese but chimwe kamwe kaunhu kake so kamwe kakusangoshaya unhu kana kamwe kakuita kanongoiriteta so saka nhasi ndo chimwe chinhu twatoda kutaura nezvatwo tumwe tunogona kungoiriteta toto unongo chitori munhu bhowo unofara unodini wakachenjera unoita mari yako unogeza zvese bho anditi nhasi ndotaura kachilanguage chedu chebho chandakanzwa ndaenda paZimbabwe vanzi zvese bho inenge iri zvese bho iyoyo asi hauswereke newe suddenly panongoita chimwe chinongonzi suddenly so chinongonyuka from nowhere oza ndakatarisa mumusi ndichiverenga pane vanomboverenga bhaibheri pane nyaya yemwe anonzi Vashti andoaronza anga ari queen bho murume wavo mambo anototonga 127 macities haikuona zvese zvitofamba zviri kutofaya atorara usiku achitoita pati yake mangwana ari kutoita pati yake nevasikana ari kutoti ndiri queen one little mistake kana titi mistake kana twaive kuchenjera ameno mambo obva mutanzi uya utambe kuti ndoda kuti ndimboshaina newe uya utambira vanga vanhu vari panapa uya utambe vakuone Vashti akati inini chaiye zvikanzi nguya mandodada newe wakanaka stereki mboya ungotambira vanhu Vashti akati handiti izvozvo handidzike kusvika ipapo zvekutambira vanhu ndisiya ndiuye Vashti ndobva dzaramba Vashti dzaramba paya wotonzwa kudoka kwezuva mambo atodedza dare Vashti aramba kutamba kuti vanhu vamuone saka mukadzi handiteerere disobedience ina handidi mukadzi vanhu vakati mambo kana muchitongwa nemukadzi zvakadai kwesusa munotonga tozokurespekta isei toda kuona kumambo hwenyu kubva mumba menyu mungateererwa nemukadzi zvekusvika pakadai nyaya yatochiriridza Vashti zvakaritofunga kuti haiwa murume wangu kondoitawo zvandoda mumba mangu otoona Vashti akutodedzwa kudare dare ratoreva rakutonga nyaya yemumba mako kunyaya yemumba mangu imapinda papi vanhu vari kutopenga vamwe maadvaisa amambo akatoti kana zvisingatetarongedzai muende vakadzi vedu vanodzidza chii unozoona unonge chitori queen saizvozvi so sanhasi so mangwana ndotofuma achuma vatochinja mind pakutonga utonzanza kana maichuma itorongedza Evangelist vatobata kabhegi vatoenda vakaita seko Evangelist munhu aingofara bho akatogerwa musoro wake hanzi vakazongoramba kutamba vapuwa instruction nemurume kokungotadza instruction kunotorambisa zvinotorambisa Vashti akatoswera abata bhegi aenda memwana mambo akutonza kutsvagirwa mukadzi kwatouya vasikana vakanzi uyai vasikana vakamodhera chinonzi Esther chino chasvika chinherera chisina kana kugeza chinherera chiri kubva kumaruzevha Vashti aiti nini ndinogeza ndiri mambo hapana mukadzi anokwikwidza wanike ezvo kudoka kwezuva papinda ana Esther chaive chinhererowo zvacho chakakura kusinawo kana zvachinacho chakatoswera chagara chato queen ndo nyaya iri mubhaibheri mubhuku raEsther yoti ukaverenga unototi yezvo saka unogona kutotorerwa murume wako sekutamba nekuti waramba kuteerera asikanaka moza pamwe zvingati ndosvika ndati tikafarisa topota tichidzoredzana unogona kutoswera waenda nekusateerera apa iwe unongori munyika yemaraitsi yedu inei inonzi inotongwa naqueen kana kuti unongori muJoburg zvako mekuti una chikafu hachinetse zvese hazvinetse basa rako unaro uri kumugwa uchinotambira yako mari asi wotoswera big boss vatodii
vatoenda nenyaya yei akangonditiita chakati ndikangoramba. Saka ndozvimwe zvatoda kuti tingotaura nezvazvo izvozvo, tasikana tikati farisei hanzi tikati ngoma, hanzi tikati ridzei ngoma tindike, nemumwe anyora hanzi ridzei tindike. Hanzi naMaitawa, thank you, it's good to see you after a long time. Thank you Maitawa, kana neniwo ndanda kusuwa yasikana amunambonditambira nemufaro nhasi handambokona muchindinyorera I love you dzatosimboudza dziya. Inini I love you all. Nyangwe nhasi uri panapa, maybe uri kuita go through heartbreak, maybe uri kuita go through loneliness, maybe uri kufila rejected, maybe neCovid basa harisi kutamba, maybe shamwari yangu chitemba naye yakuitira makuhwa, maybe murume wangu achigara naye muchivimba kuti achakuroora pfuma akarongedza aenda, kana kuti watambwa yavhashti murume wangu uribata bhegi akati unditeerera akarova roti. Whether uri kuita go through whatever you're going through, I love you. We are here for you. We are here for one another. Mwari havasi benzi. Mwari vano turn things around. Saka whatever your circumstances are, maybe usitoda noise. Kuna matoti ndidzimire phone yangu andikuda zvekunyaudzwa nasi andikuda zvemalife ndiri kuita go through stress. I want to say to you, chimbomira kudzima phone. Because what we are talking about is what you are going through. Tese sevakadzi panapa. Hapana ari kuuya achiti inini ndinozvigona. Tiri kungozotaurana kuti vasikana pane maissues aripo eupenyu. Tikati farisa tikafarisa, asi ngatirangarire kuti kane kamwe kachiunhu kedu katoramba tichimaintaina. Nyika dzatiri idzi dzinogona kufurira, nyika dzatiri idzi dzinogona kukuita kuti ufile kuti une zvese, nyika dzatiri idzi dzinogona kukudza kuti you can do without a man masikana. Hongu zvinoita varipo zveshuwa vakadecide that. Vamwe vari happy asi vamwe havasi happy. Ina hangu ndingotaura ndichiti kana dai zvaigona unongodawo munhu wekutaura naye, unongodawo mumwe wako kana zvichigoneka. Saka kuti tingobatsirana kuti tiite zvekuti tinogarika nesu futi zvinobatsira. I know hangu tinogona kuchenjera hanzi naMartha I love you. Thanks Martha, ndozvandoda. Nukadaro ndobva ndaita manyawi kana ukanditi I love you too. Love inongofadza, so we love one another, and tikangoudza not I love you. Ndozvinongodiwa munhu, so you need to be loved. Mwari vakatisika that element kuti tive loved. Ndachitaura nemurume wangu makuseni nachuma nhasi ndikati ndiri kutaura nhasi nemadzimai, ndoda kungoti ndimbopindawo mupfungwa dzenyu varume kuti chamunomboti mimi pamunoti vakadzi hamuteerere. Nhasi ndonyaya ndoda kutaura nezvayo yekuti marelationship ndochatanga mumba ndoya kune vaye vari kuda kupinda vasati vapinda nevakabuda. Toda kumboti tiona kuti varume ava pavanogona kungoti hanzi haunditeerere ari kumboreva chii. Saka ndaitaurawo nachuma ndikati pamunomboti varume pamunoti vakadzi hamutiteerere, pamunoti hanzi ndoda kuitwa respect, pamunoti respect muri kunyanya kutarisira chii? Nokuti isusu vakadzi zvimwe zvachoka tinotoedza kuita respect, but hameno kakungoita kenyu kamunongoita varume, so kamwe kangoti pfachu makumbo kamunombotiitira. Saka ndaitaura navo ndikati seiko chii chamunonyatsoti respect chekuti unoona murume achitoti hanzi handichada nokuti mukadzi handirespect. Hauchatori handichadi, vona tete votouya voungana hanzi handichamuda, hauchamuda handirespect. Respect yacho munoda kana muchirespect munoda kuitwa sei? Hands Napi, we love you, Evangelist. Thank you so much. Barbara, thank you. Thank you so much for being here. God bless you. Saka, ndo zvatoda kutaura nhasi. Saka ndozvati kuna mwasikana izvo zvekuti vanongonzwa kuti hanzi nyaya yemarelationship vanenge vakutosvotwa vachiti ini ndakapedza nazvo. Asi kana unogona kupedza nazvo kwanhasi, asi after 3 years pamwe unozoona kuti hazvisi kunyatsa kufaya uri wega. Unodawo shamwari inongofunga ichiti hello good morning, zviri sei, unombodawo kamwe anongofuma achikuti I love you chero akinyangwa achitonyepa zvinongopuwa manyukunyuku. Saka toda ngoti tiumbane. Ini ndangoti nditi ngatinyanyoregai kubva tarasa unhu hwedu nenyaya yemadiaspora takajoina yekuti unoteedzera upenyu hwavo. Moza kuno kwatigere su kuEngland vanongotorana somurume nemukadzi votogara 16 years vachitogara vese vari mapartners. Ivo kwavari vachitoti zviri right zvakadaro. Tikangoda kuti tinyeberana kuti we marry each other, toda kungogara tiri mapartner hanzi no strings attached. Zviri right sei. Asi unozoona after 23 years pamoweta vana 2 ukati are you married? No, vaona vanokurumidza kuti no, we are not married. Please don't talk about marriage, we don't want to get married. Saka muri kuite we are just partners. Saka kana muchitokwanisa kugara mese 23 years chiri kunetsa kudii kuti mungoudzana kuti ngatiroorane here kana kuti muri kutya commitment here. Saka chinhu chinonzi commitment ichi chakutyisa kune vamwe vanhu. Hanzi Tanya unenge wakarwadziswa mama unenge usade zvekushungurudzwa. Yes, very good. Ndo vanhu vatiri kudai varoda kutiudza kuti chakuita kuti vadecide that kushungurudzwa. Asi nini nyaya ndinayo nhasi ndeyekuti uri kureva here kuti saka nyika yese ine vashungurudzi uye iwewe after that
because panduda kuti nditarise nyaya relationship aya kuti tumwe habits tinogona kungoita futi kuti tigone kutadza kugarisana. Mamwe mafambiro atinoitawo isusu awi perfect pekutanga. Uri perfect here. Uye iwewa munhu iye akazogariswawo pasi haana zvimwewo here zvekuti aigona kutonongedzera asi akaedza kuti atolerate you. Saka ndonyedza ndoda kuti nhasi tichitaurirana timboonesana kuti hongu naJohn zvakaramba. Asi vanhu vese varume vese vaita saJohn here. Hausi here uri kunetseka kuregerera John zvokuti wakuti kuona murume wese unoona John mumaziso mako. That is a dangerous mistake iyoyo. Ndo zvimwe zvazvo toda kuti titaure. Ndozodzoka pakuti alright tomboti wasiya John ukati handichada commitment. Wazosangana na Peter nemukadzi wake. Woti oina handidi commitment saka ndakuti hangu asina commitment shirane munhu wake. Do you realize what manje kwa uko kumba kwa John futi wa create of the problem? Saka nyaya dzacho dzoda kuti tidzitarise takasununguka chingotaurirana zvedu tisingashungurudzane kana kurwadzisana kana unongedzerana. Saka nyaya dzema relationship takataura tikati ndo ma entanglements aya takataura tikati chambwe kuti ungotaura ma entanglements so confuse. Asa achibvisa hunhu. Kana kuti iwe uchitofunga kuti ndiri right ka. Do you know kuti hanzi ndakazomboerenga Bible rikati hanzi benzi rinotofunga kuti rakangwara kana rakatogara nange chofunga ndakatongwara. Do you know kuti tese tinomboita nguva kuti unofunga kuti wakangwara iwe urikuita ubenzi so kutongobhoekana kuti ndaona text message yemusikana anga achikucha hello musikana ye saka muri kudanana muri mota wati danane kana ndakambodanana iwe saka muri kudanana utorongedza bag rako utoti ndakuenda handichatodi ndakutoenda zvatopera. Utona mainini vakatotuta vakati makatotamireko mainini handikuona message yange chita hello musikana wachona akaramba kunditsanangurira mukava ndakatora mwandishada ina handidi zvekuti munhu anondi double cross handidi mainini makatosiya mbeni ye 15 years ndakatosiya noti ndakaona text message ko vana ameno ndakatongoti vana ndogara navo saka kaentanglement kacho kanenge kasina evidence asi kachisuggesta kuti murume ane girlfriend asi murume uyu zvimwe zvese zvachitori bhobho mari achikupa zvese achiita wakazongoona ka message ndobva warwadziwa ukati ari kundichita handiti ndobva wabva ko vana havana kuchitwa kana baba vana ava ndi baba vavo ko wakamboconsider were impact yevana kuti vana vazoita makore nenyaya kuti baba vakaisa text message iwewo zvakuitira bho ko vana. Saka sometimes before we make certain decisions ngaticonsider hanzi napami varume havachina basa necommitment zvakutoda Jesu. Vamwe vacho vanoda kungochengetwa nevakadzi kare ndopavaive nemarriage dzine meaning. Now unotopfugama kuti usangane nemunhu chaiye but 99.9% yevanhu vacho husi chaiwo maiwe. Asi kanaka vana musoro bhangu vakutukwa pano imike musadaro vana musoro bhangu vakationa kuti zvamuri kutaura zvike zvitinorohwa. Kana mwagara munana munawera ana baba paside asi kana pano vamwe vanenge vanana baba paside asi totenda uya right family very right sure. Kuna vamwe varume ndozvatakataura last time kuti foundation matters. Umwe murume urutoti ndawana murume nyambisirwa waona kamukomana akasina kana experience anything akanaka kakambokaudza kuti mumba munoitwa sei mukadzi anochengetwa sei angopinda hutsi maba hweya apa ari kungotera zvaari kuona kubva wazviri kuitwa nevamwe ndozvaari kungotedzera. Saka ndozvatakataura tikacheresa vakadzi vanganiwe kuti asikana murume unenge wokurori nherera uchichengetwawo kana wachengetwa kwana tete hapana ataurawo newe wazosanganawo naJohn akuroora marorwa maini hamuna kana kumbowana orientation kana akakuudzewo kuti mumba munoitwa sei mangopindawo muhutsi hwega zvese muri kudzidza imomo asi uri kusangana nemurume ari kubva kumasvingoko wokuti akagariswa akaudzwa kuti mukadzi anonzi mukadzi anodai imi mapinda mumba mainhiya. Pane nyaya dzakawanda dziya dzekuti pamwe hauna kana kuprepare kunoitwa vamwe vakadzi wangopinda mumba muya murume ari kuexpecta kuti achaona une zvimwe zvine vamwe vakadzi vese wawanika hauna. Tomboti pamwe kana behavior yako chaiyo kwaabva kumasvingoko kunofunga kuti uyomberwa uchinzi mamuka sei soko mamuka sei bvudzi jena iwe hauna akakudza muri kutofunga makamira amemwana makaisa kabhareta kenyu muchiti good morning muchibata handbag kuchienda. Saka all those things matter. My expectations ndo chimwe chinhu. Expectation yako nemunhu waugere naye dzikaramba kupindirana anogona kutofunga kuti uri kuita disobedient iwe uri kusatoziva. Saka nyaya ndinota nayo nhasi ndeyekuti toita sei nenyaya yema-expectations toita sei nenyaya yemahabits atinawo mamwe anongobhowa so toda kungobatsirana kungonongedzerana tumwe tumahabits. Iyo number 1 nyaya expectation. Iwewe kana une munhu wako kana kuti muda kupinda marriage kana kuti matove marriage tomboti matovemo
then munhu uyaka iwe une picture yekunzi murume anonzi murume anouya akakutengera hembe every month, anokutengera bhurugwa nepitcoat every month, anodini anouya nepei yeso oisa patable. Ndo picture yababa vakaona uchikuromba kwenyu. Baba vako vechi vakatambira vaya envelope yavo voisa patable, amai vodedzwa, baba namai vobhajeta, amai vanotengerwa bhutsu nehembe, ndo zvawakakura uchiona. Asi nhasi unawe musoro bhangu pamwe anoti akatambira mari yake hauiona, hataure nezvayo, haakutengere hembe, haakutengere bhutsu, haaite anything. Unotozoitawo kuti tipewo mari yerent, obvisa hafu, tipewo mari yegrosari, obvisa hafu, tipewo mari yechakati, unonzwa kuti iwo hantu unoshandawo atopedza newe. Saka chifungwa kuti apa makachata munotori nemerezi tike tiri kumadziro. Kana wasangana nezvakadaro, thank you kuona anzi you look beautiful mama, thank you so much, thank you. Ndamboti nimborohwa nemhepo plus kandoda kukechawo apo ana kuone ndikakutarisei soni izvimakore aenda ungoti amana rege ndimbodzokawo mbichana pamwe ndingapindawo murodhi zvakare. Saka kumboedzwa kuda kuita ndozvimwe zvatiri kutaura kuti at the same time whatever you can do chinongoita kuti usangoitawo chinhu chakangoshoreka. Unoziva pane kudhererwa nemurume kwekuti so anenge akunyanya kutodherera, so unonzwa kuti hanzi uri kuita kunge muchembero, utoshoti abai mudaidzo ureva kuti kudii. Saka nyange oyo vachoanaka kuti usati wamo zvako uri kunzoko, kungoramba tichingoedza kungozviitawo look a bit beautiful and young zvamunongokwanisa kuitawo. Let's do it because it's about you. It's about your confidence. It's not necessarily kuti murume akuone. Ini ndakazvigerera zvangu kutaura chokwadi, ngoda kumbozvifila wongoti ndingofila kuti I'm different and I'm feeling different. Saka somehow zvinobva zvaita take away chero nyange ndanga ndine stress ka fact yekuti I'm feeling different yoyo and feeling like I'm loving myself more, inongondipa futi confidence. Saka ndo zvimwe zvacho zvatiri kutaura futi nhasi tipinda munyaya yedu. Saka chekutanga ini chandanda kutaura panyaya marelationships. Marelationships atiri kutaura relationship nemurume, relationship kana neboyfriend, relationship kana nevabereki, kana nehama neshamwari. Chinhu chekutanga, chinhu chinonzi respect. Everybody wants to be respected, whether uri murume, whether uri mukadzi, whether uri hama, uri shamwari, munhu wese wants to be respected. Saka whatever you do, whenever you meet chinhu chinonzi munhu, ziva kuti chinhu chinongonzi munhu chinoda kurespectwa, newe unoda kurespectwa, neni ndoda kurespectwa. Saka chinhu chimwe chatinogona kutarisa pakunzi chinhu chinonzi respect chinhu, uchisangana nemunhu ari munhu waunoziva, uchitanga kutotaura naye, respect yako inoonekwa ne the way you address someone. Ndoda kukuudzai chinhu ichocho chakakosha. Kana inini ndichinzi Dr. Debra, ukandimhorosa uchiti uri sei Debra, ini ndiri doctor, unogona kutondiofenda. Why? Because wandidzikisira title yangu. For your own information, munhu wese acquire doctorate kana angone title inonzi doctor. Uchisangana naye, appreciate dzidzo yaanayo, whether une jealousy, whether unofunga kuti aikopa, whether unofunga kuti akatenga certificate. Asi kana akatongograduate akanzi doctor, akatokudedzawo mukaudzwa kuti hanzi akagraduate, whether ndi doctor wembudzi kana ndi doctor wakuswera achiklina madhodha bhini, kana akaita udoctorate hwesociology kana udoctor hwesocial studies, whatever udoctor hwacho hwaakaita, by virtue yekuti akaqualify akanzi doctor, uchisangana naye, whether udi kana uri kurwadziwa kana kuti une jealousy kana kuti uri kusvotwa, uchitosangana naye ukamumhoresa uchiti yesi Peter, iye vari Dr. Peter, watodzva. Unozosara wotaura nyaya yako, yes Peter, uchi ndoda kumudzikisira manje, ndoda kumuratidza kuti udokta wakaenda basa nawo. Yes Peter, anditi Peter ndi doctor, iwe uri kuda kungomudzikisira wabva kuti yes Peter. Fact yekuti washaya respect nezvaakaita iyoyo yatoratidza a lot about you. Ndoda kutanga kuti taure kune vaya vanoti hanzi ndofesa rejection. Ndoda kungoti nditaure tumwe tunhu tunozoita kuti tiwane tizofila rejected. Wasvika pandiri inini tomboti ndiri Dr. Debra, anditi ndogona kunge ndiri doctor angu kuti ndiri kuchengeta huku, ndakaita udoctor hweagriculture. Iwe kwauri uchizvidzikisa kuti inini doctor wando respecta chete ndewe kueducation kana kuti ndewe kuhospital. Ndonzi Dr. Debra, ndakatopedzawo ndikaitawo udoctor wangu kuchengeta huku iwowo, ndakabva ndastadawo. Wosvika wonditi yes Debra, indini ndokumhorosa, ndokudaira handingarege, ndoti uri sei, tiri bhobho, zviri sei, handimika muri kuchengeta huku, tataura nyaya dzehuku waenda. Handiti ini napo wandisiya ndichifila kuti watadza kundirespecta. Handitika mangwana pazonzi Dr. Debra ndo vane answer nyaya iri kunetsa, kuri kunzi kuruitwa zvakati zvebhinda uko, asi kuri kutaurwa naDr. Debra. Iwoti ndovaziva ndeve mumaraini kavaivai, ndozvana navo avambondinetsa mhana, ndomuziva takakura tese ndeve mumaraini. Wosvika wakuda something from me, handiti tinozivana zveshuwa,
tiri vemaraini zveshuwa, but ndichine ndakarangarira kuti wakatadza kundirespecta paya. Chero nhasi ukazoda kusvika wakunditi dokta nokuti une chauri kuda, ndogona kukuignore. Handiti muri kuona. Saka already nyaya respect, it matters. The way you approach and address someone matters. Kana uchisangana nemunhu, zviri nani kana ari munhu wokuziva, ive enough information yekungoziva kuti anonzi Mrs. here, anonzi Mr. here, anonzani, because pane pamwe pokuti takakura tese titamba tese kuchikoro. Nhasi ndaamai chuma kana ndaa Evangelist Debra nditi. Ndatopa pamwe ndaakunzi kana kuti amai Nengi. Wosvika iwewe, womuramba uchikonditi apa ndine vana nevazukuru pamwe nevana vesangano nichi. Yes Debra, you know, I know kunongu chirungu kwedu kunoku kuEngland. Avaita zvana Mr. kana Mrs. kazhinji anongokudedza nezita, is their culture. But isusu nechivanhu chedu ndinoda kuitira kuti nyangwe kune vari kuSouth Africa kana kuZimbabwe kana kupi kwacho, be careful kuti unozosara kutaura nemunhu ka atosvotwa nedisrespect, iwe usingatombozvirangarira kuti anenge atokuona kuti uri disrespectful already. Saka pasatataura nyaya yemurume nemukadzi, tinongotaura you and yourself, the way you respect others. Saka Bible rinobva razotiti zvaunoda kuitwa wewe, zvaunoda kugamuchirwa nazvo, itira vamwe izvozvo. Iwo munhu akasvika unonzwa semurambo yaDoris mune vana 7 nemurume nemune chinechi, munosvika kuti yes Doris apo wachena musoro, unoza panenge pane chimwe chivana diki kuti tingochiona paDoris kadiki tiona ezvo ndozimbuyerise riri kunzi Yesu Doris iro. Saka sometimes all those things matter. Unless ari munhu unoziva kuti hada akanongoda kunzi Doris, that's fine. Saka how you address someone muchingotanga kutaura matters. Ndiri kuzvitaurira ndichida kubatsira vamwe vanhu kuti unozoona pamwe wakuda kubatsira kuti vanhu vakubatsire vokuignore. Inyaya yekuti pamwe ari kufira kuti hauna kumurespecta. Saka respect starts with the way you address someone muchitongosangana. Makadi henyu, vakadii vamwe. Chinhu chakakosha ichocho. Kungomhorusa munhu kuti vakadii vamwe kana ndi baba vane mhuri, ana mai vakadii, vana vakadii. Anditi washowa kuti uri kumurespecta iye nefamily yake nezvese zviri maari. Watoshowa respect. Kana mozotaura zvamuchataura akukuteerera with respect. Iwe uri kutarisa respect, ipawo chi respect ndo yemusociety. Ndakuuya kurespect yemurume nemukadzi. Varume Bible rinotaura kuti hanzi varume vanoda kurespectwa, asi vakadzi vanoda kudiwa. Mwari ndokutaura kwavakaita. Varume vanoda kurespectwa, asi vakadzi vanoda kudiwa. Todzoka panyaya yekuti iwo mukadzi uri kumirira kuti handirespecta kana ndisandadiwa. Murume ari kuti handikude kana usati wandirespecta. Ndo imwe hondo muno tikati takaonda ikako, uda kuti ndikurespecte asi iwe hausi kumbondida, wakapedzisira rini kunditengera hembe, wakapedzisira rini iwe bvati handitenge because iwe handikamuka ubika uite zvakati. Pacho nehondo paya. Uchiona mumwe mwazi kutaura nemumwe, inyaya haasi kundirespecta. Kwa iwewe haasi kumbondipa rudo. Funge henyu mama, kubva ndakaroorana naye, kana hembe atenge kana bhutsu ndozvitengera ndega, haana chaanombondiitira murume worudzi, haana kana rudo. Iro murume racho rinenge rakanyatsa kupfava rakateerera. Zvonzi ndichitenga ndopenga, ndinofanira kutengera. Kwenyaya kwematadza naye, haana handirespect oyu. Mubvunzei, respect yacho modachi handiteerere. Ndambotaura nyaya yaVashti iya ndikati Vashti akaswera Esther apinda. Vashti akanzi unonditeerera. Nyaya yacho muda kuteererwa kuita sei? Ndakamuchiregedza basa, ari kuda kungoenda kubasa chete. Munozomuchengeta here? Anochengeta vana pamba. Saka uri kuona kuti request yacho iri kunzi kuteerera iri very foolish in your eyes. Murume ari kutoshingoti hanzi gara pamba uchengete vana muri muJubilee, rent yacho hamuna. Saka ndopamwe pacho kuti panoita challenge. Ari kukuzoti hanzi dzokera unogara kuZimbabwe nevana, indosara nchishanda, mari yacho yanotambira ishoma. Iwe unomuzoti ireza akatongosara muJubilee imomo chete, hamuna chakanaka. Vakadzi vese vanoswera vamuziva. Saka pane zvinhu zvekuti somehow zvakuda wisdom manje yekuti apa ndodhilana posei. Womboti kutamba kauchoti murume ari kutamba, wonzwa kuti zvese kuti tigare muno muchese muJubilee kazvibetsere, vana ngavaende vanodzidza kuZimbabwe mani. Ende munogara nevana kuZimbabwe. Iwo apa ane 3 days harare mumba. Wofungoti kana achitadza kurara mumba ndiripo. Kuti ndikazodzokera kuZimbabwe kwacho zvinofamba sei. Saka mamwe machallenge atosangana nawo marelationship. Wotoona padedzwa dare, padedzwa na tete munza. Kwenyaya hanzi ari kuramba kuenda kunogara kuZimbabwe. Ndakaona musuno SIS MELLY panapa paito nemwe yaitaurwa yemukadzi aiti mwana ari kunzi ngaende kumusha, aende kuZimbabwe kunogara kuZimbabwe nana tete. Isusu tosara tiri kuno kwasi ari kunzi kana inini ndaenda, iwewe unobva waenda unoshanda
kuma live inuko iniro sara nchigara ndega ozoshiota apa muri madaizo kudiko adi mwana zotaura nyaya yake zviri straight unoyatsona kuti pane zvakavanda ameno zvinenge zvakavigwa so zviri pasi kutaura kwaari kuita ari kuda kungofadza zvepamusoro asi unoona kuti pane zvimwe zviri pasi saka pakuda wisdom yekuti iwewo munhu wako unodi unomuziva murume wako iwewe unyanzomuziva saka pakuda wisdom isusu vanonamata ndopatinoti unonamata manje ndopaunenge wakuona kuti marriage yangu pane gonye rinoda kupinda ndopaunotanga manje kurara usiku nesikati uchinamata asi above all panoda wisdom saka ndinotaura panyaya respect kuti vakadzi pane zvimwe zvatongotofanira kutongoti whether you like it or not kana uri mukadzi uri kuda imba kana toda kuipinda chinhu chinonzi respect zveshuwa ndidi kunyepera tinganyeperane tikafarisa chero ukaita madegree 20 chero ukaita madoctorate mangani respect is needed wherever you go, even on the street, even patient yauri kurapa, even customer iri kutenga chingwa inongodawo respect. Murume wogere naye anoda respect, newe unoda respect. But how do we respect kana iye asingandide, kana siye asingandi respect? Atisi kuti unogiva respect nekuti warespectwa. Whether uri pai iwewe respect unongopa chete, asikana ipapo toda kutaurirana chokwadi, tinganyeperane, tikafuridzirana, tikafurirana. Chero uri ku UK, chero uri mu South Africa, chero uri ku America. Respect is community, international. It's international. It's a prerequisite. Haina kuti ndiri pakati, haina kuti ndinonzi ani ndine nyembe dzingani. Respect chero pabasa pako, chinhu chinonzi respect kana usina chikumbiro kuna Mwari. Kune vamwe vanhu vakagora kuti kune mumwe munhu kuti munotogara muchitomunyeya kuti respect vamwe vanhu aite. Akatanga achizvijaidza kuti anoti zvese ngazvingoitwa. Moza pane vamwe vanhu vakakura vachifuridzirwa, so vana vakomana kuti amai vemuka vachibika sadza. Moza ndakamboita mumwe mukadzi, so anga akarorwa kumasvingo, sori ive kumasvingo pana pandakusikawo tsoka dzenyu. Anga akarorwawo kumasvingo nhasi ndicharohwa nevanhu kumasvingo pano, musandirove vedu, ndirongotarawo nyaya yangu. Ndatoona umwe atsamu wakumasvingo. Aya, murora wenyu anga akarorwa musha kwenyu ikoko. Murume hanzi achirorwa musho kubva kumusho kurorwa, amwene vaibika sadza remwana wavo, kapotoke mwana wavo chete. Hanzi kubva achikura ndo zvakatokura zvichiitika izvozvo. Aitongobikirwa kapoto kake chete ari one. Vamwe vana vese vaidya, asiye mukomana ainzi mwana mukomana handiti. Saka ndiye anga arega mwana mukomana musha. Aibikirwa kapoto kake kanoto, amwene vaitotsva neutsi nemaziso achibuda musodzi neutsi kurovera kamwana kavo kapoto. Saka chindodzoti mwana iye kana wachizogara naye iwewe, iwe uri kuenda kubasa wabika waisa mumicrowave, anokuudza kuti handidye zvemumicrowave, ndobvongerwa kangu, mai vangu vakandidzidzisa kuti chii, ndobvongerwa kasadza. Handanzi tiri pano vana loisi nyansovhai matiudza, ndimi vacho vemasvingoka, chitiudzai, handi muri varoro kumwe, chitiudzai kuti kana maidaro muroora, kuti muroora anonzi zvanzi anobvongerwa kasadza kake achikura, mwana wenyu hanzvadzi yenyu, azouyawo kuneni manje taugara tese, indakuda kuenda kubasa, ndonzi hanzi ndinoningikina, hanzi namai muSIS MELLY will not give you platform. Ndo vemasvingo nhasi hangu musandiroenda kuchinja urati hape kumasvingo, ndachinja ndaita mistake. Vemasvingo ndiregerere, ndaita mistake. Anobva kuKariba, hapana vanhu kuKariba, panapa vaKariba vashoma. Saka ndo zvakaitika kuti amwene vaimurovera kasadza. Ane mukadzi aiinsista kuti inini ndoda kuroverwa kasadza kangu. Mukadzi apa ada kuenda kubasa aneta. Asi ndo patiri kutaura paya kuti pane zvimwe zvakaoma. Asi iwewe chidzidza murume wako handiti, wakuda wisdom. Ndo zvaanoziva, ndo picture, ndo panoti mukadzi ipapo pekuroverwa kasadza. Mai vake vaizviita. Anotokuzwa kuti baba vangu ndakaona mai vangu achizviita. Baba vangu vafa, mai vangu inini vaindiitira. Saka iwe unozvitadza nei? Saka it's a big challenge. Unenge waya wagara nesu pana patokuzwa kuti anopenga siyana naye, wanga uchibika sadza makusenzera unopenga. Tendi tokunyepera chikufurira. Nekuti munhu wese paunororwa nemunhu wako. Ndosaka chikosha hazvo kuti tangai mazivana. Asi hazvinei pamwe makatadza kuzivana. Wazoona kuti ndo zvaari. Anomuka achida chisadza ichocho. Pakuda simba raMwari, pakuda uzvininipisa. Atidi kunyeperana. Ndodaro nekuti ndozoti pana umwe akatombondi approach netunya twakadaro. Ini ndoda kuudzawo chokwadi nhasi Evangelist Debra wakana muchindida. Kuti nyangwe zvakaoma kudaro, for the sake of your marriage,
for the sake of continuity, for the sake yekuti vana vako vaone baba mumba, vaone baba namai vachifara. Chingozvi accepta kuti inini ndiri wekumuka ndichibika kapoto kesadza. Zvakaoma zvakadaro chitongozvifita paschedule yako. Unoziva kuti hapana munhu anofita schedule yekuti ndichageza, hapana munhu anofita schedule yekuti ndichada ndichawacha. Zvinhu zvaunotoziva igara uziva kuti ndichazviita. Saka gara watongofita zvako kuti inini ndichimuka chisadza, whether tiri kutaudzana kana hatisi kutaudzana, chisadza ndabika ndapedza. Wasevha noizi, wasevha matare, wasevha zvinhu zvakawanda nekungorova kapoto kesadza. Watovhara muromo yakawanda nenyangobika kapoto kako kesadza. Kana zvichigona, pane zvimwe zvinhu zvokuti for the sake of peace and love and unity mumba, unongozvishingira ndongotomuka ndichibika chipoto chesadza ndapedza nazvo. Alright, pochuya pano pekuti iwe unenge uchizviti handitike kuti handibike chisadza checho yatundobika, obva atanga kukuudza kuti saka zvese zvauchabika handichadya. Matone noizi mumba, pato vana vakuswera vachinzwa yowe maziro achirohwa, yatongori noizi. Nenyaya yekuti chii? Hausi kuti hanzi kuda hadi sadza remufriza anoda rinorohwa rakadaro. Hanzi muno tinobika toisa mufriza. But pane vamwe vasingade remufriza rachona. Pane vasingatorida anokuudza kuti handidyi remufriza. Saka iwe uchashinga kuti nekuti ndakambonzwa paipe paSIS MELLY vamwe vakadzi vachiti suspreza mufriza ucharidya chete, iye agokuudza kuti handiridyi. Woti ucharidya chete, oti alright. Iwe uchiita izvozvo remufriza rako rinoungana, wakambona kuti unoribika uchiriunganidza kusvika firiji risingakwane, wotanga kurasa wakatisa mafuta chisadza chako hapana achidya. Wozoona uyo slowly achauya, uyo slowly achauya kuzwa kuti handine ndadya reka kundisira ine ndinondodya utake away. Apa kunyepa. Do you know kuti Satani akachenjera? Anobva auya, Satani anenge achiziva zviri kuitika mumba menyu zvese ka. Panguva yamuri kunetsana muchidaro uchiramba kubika sadza, Satani ane tumaagents twake tune makumbo 2 twana two tunenge turi kunzoko. Anobva anochiudzwa kuti uri kuona uyo ndoda kuti ufambe uende pakati uchatonosangana naye achitenga take away. Iwe obva wamuti ko muri kutenga take away maita seko. Iwe obva achoti sadza rinonetsa isina kurida kwandoita ndinoribika every morning. Every morning ndobika sadza. Ndimukadzi watiri kutsvaga ka. Ndinorova unganetsenge sadza kana asingade kubikira ina hangu handisi kutisiya mukadzi wako, asi uya zvako ndokubvungira chisadza every morning. Uri hanzvadzi yangu, unobva kupi? Ndobva kuzaka. Uri mwana wokumudzi wezhira, uri wezhira iwe. Unouya uchidya sadza kumba kwangu hapana kana chakamboipa. Unouya uri mwana wezhira aiwa. Uya kuzvara muroora anogona kugara kwandirwa. Ungati ari kufarira kuti muroora ariko. Chienda unovhongerwa isadza 2 days 3 days murume wekuti hauchamuoni. Saka pane zvimwe zvinhu zvekutika Satani haasi kuzorora kunzoku. Munoziva kuti kune maagency ane makumbo 2 dhuze imwe agent itori pano vanonotemerwa nyora vachienda pasi pemvura dzekunzi mhiko yandiri kukupa ndeyekuti uchapunza dzimba. Hatidi kunyeperana, zviripo pano chaipo. I wish dai pane umwe akasimba akaipinda nepasi pemvura vanoenda vachinoitwa mamwe initiation. Anenge aripo akatonitiatwa kunzi iwewe 1 nyora idzi akubata hakusiye. Number 2 pasi pemvura apa uri kubuda chauri kuenda kunopusa dzimba. Anditi auya ari kupa mission pake owana zibaba rikuti hanzi ningadzi ari kuramba kubika sadza. Anozwa kuti uya mani, anozwa kuti kana angomuguma chete achamusiya imba yaparara. Unozongosamwa kuona kuti futi kwaakaendeko hapana chakazonobuda nokuti angazingazwa kuti asanganawo neagent yaSatani. Saka unotoputsa imba yako sekutamba nezvinhu zvisina basa. Saka uchenjeri zvaunotaura unoti respect yeduka ndeyekuti munhu wamuda neurema hwake, wamuda nemaweaknesses ake. Pane zvimwe zvokuti vanhu vanochinja. Even iwewe uri kuchinja, even inini ndiri kuchinja. Zvandaive last year, zvandaibhilivha last year, zvandaifarira last year, hazvichazizvo zvandakuita. Inini ndichiroorwa, ndine mapfekero andaida, ndandine maitiro andaita zvinhu. Asi zvino zvachinja over the years, handichazi munhu iyeye. Murume wangu akaramba achiti pandakakuroora waita zvakati wewe, pandakakuroora wangu wakadai, andondishungurudza nekuti handichazi ko pane zvakawanda zvakaitika pakati zvandichinja. Saka ndochimwe chichemo chevamwe. Murume pandakaroorwa naye anga akazodai, kana kuti iyo anga chimukadzi ye pandakamuroora anga akazodai. But ngatipanane mukana wako accept kuti as we are growing certain things are changing. Music yawaida chayo iri kuchinja. Chikafu chawaida kudya chacho chiri kuchinja. Mapfekero awaita chayo ari kuchinja. Saka moyo wako futi ari kuenda achichinja. Saka ngatigonei kugamuchira machanges iwayo. Mamwe achona munhu ari kuchinja achitanga kubhowa, mamwe acho munhu ari kuchinja achitanga kunakidza. Saka instead of you fighting, muchiramba muchibuilda vast ningiria rekuti ndiani anowina. Munoza munopedzisira muri mba 1 macho nehondo chaiye kutenge mune maami mairi akasiyana. Umwe achiti nichi handisi kuzoita.
murume achiti ini handisi kuzobhadhara rendi kusvika wakunditeerera iwe uchiti manje ini handisi kuzobika chisadza ichocho kusvikira waziva kuti gepu riri kutoenda richitoenda mukazozviteso chakambotanga chii saka zvazvinozoita kana zvazooma manje zvaadhipi hamuchagona kutaura mese pamwe hamucharara pamubhedha 1 munogona kuti muchirara pamubhedha 1 mwakafuka kumbezi rake mukumbezi rake because it has gone that deep muchimuka hapana anomhoresa mumwe umwe ari kunovhura mufiriji achitora chisadza chane zuro umwe ari kuvhura mufiriji achibika chisadza chake hapasina nyaya hapasina chi asi muri mumba 1 iwo uchitozvido uchiti chero ari muno mumba chete hapana kwaanoenda asi riri kutodi riri kuwaidhena ringikini bridge riya paunozoona manje asiri kurara mumba ndopawakumanya Evangelist ndinamatireo I need a prayer murume wangu haane 2 days haanamboraramba hauchatiudza nyaya dzedze kuti ndakarambobika chisadza asi kana ndoda kuti ndikuudzirei pano nhasi vamweni zvakafamba sei handimbozafunge ndozvaakangoita akanyinga mukadzi yeye ndo ndiye amupengesa ndofungatirwa mushonga handi mukuona prayer point yedu yakurova chimukadzi icho asi rutu yenyaya inyaya yekuti wakatadza kumurespecta wamarequest ake semurume wako ndingotaurawo izvozvizvi kuti ndibatsirane nevamwe I know kuti kuna mwana utanzi munongoda kuti tifadze varume ina hangu handikwe ikoko ndoda ngoti tibatsirane pachokwadi inyaya yekufadzana inyaya yekurespectana inyaya yekugamuchirana ndo yandoda kuti titaure pana umwe asati apinda mbanhasi ndingoita kuti paunozopinda iva waita stada munhu wako musati maroorana ziva zvinomufadza nezvisingamufadzi ziva kwaakabva ziva zvaanoda zvaanotarisira pauri kuti uda kuroora mukadzi wauri kutarisa kuroora uda mukadzi akaita sei ndezvipi zvinhu zvaunovhaliwa tarisa kwaanobva mavalues avo saka zvimwe zvinhu izvozvo ukasazvitsvaga maamumba zvinozokutemesa musoro saka tomboti iwewe zvanaitaura kuti suddenly gepu riri kutokura rekusawirirana pawakuzochimhanya kuti takuda munamato murume uya ndopaunonzwa achiti mamaka mauya enyu muda kuti kansela mukadzi anorwadza mhanuyu chii no mani ndinozviwachira ndinobika ndega murume ari kunyora list rezvinhu nai ndochokwadi tasingataudzani kuti but pane mudzi mudiki waungadai wakangoavoida kadiki kamudzi kadiki kauti dai wakangorova chisadza muchiwirirana iyo because unoziva varume vacho kana achidya chisadza ichocho aguta anobva anzwa kufara so ende unoziva varume vanoda chinobikwa nemukadzi wake anojaira chero usingagone kubika uchingobhoilawo chero usingoitawo mabikira ako iyoyo chinhu chese handitanzi zvinonzi hapana chinhu chinonzi chatadza kubikwa as long as chaibva iresipi maibikira ako iwaya ndori resipi yakamira yakadaro kune vanofuraya kune vanobhoila kune vanopisa iresipi dzese dzakadaro anojaira kana unoziva pamwe murume kuti ukasatopisa anoshamisika ajaira zvinenge zvakachacha zvakaita black kubika ikoko chikwese kubika chikuru kudya chikuru kuibva handitika saka murume anojaira zvinhu zvinobikwa nemukadzi wake saka before matombofunga nyaya yekuti mupfuwira kungoconditioning iyoyo yekuti everyday ndiuri kubika anojaira ruoko rwako saka iwe take advantage yekuti ajaire ruoko rwako more and more pane kuti umupe mukana wekuti achinonzwa ruoko rweumwe munhu paachazononzwa rweumwe ndo paachati yezvo kwedu kunobhoiliwa kunofurayiwa zvinofuraya zvinenge zvinonaka because zvaita different saka akutotorwa moyo nekufurayirwa iko kuya akudzokera mangwana before you realize imi matone gap saka instead of promoting zvinhu zvinokuitai kuti muve separate mugap renyu rikure aim to bridge up to nitoto tuchiti tudiki aim kubatanidza I don't know kuti sei ndiri kudai but ndiri kunzwa kuti kune vamwe vanhu vekuti imba hongu varume vane maonesera vanoita but pane vamwe vekuti nemiwo asikana muri kutileta down kana tiri kuzvileta down neniwo futi ndiripo tinozvileta down nezvimwe zvinhu zvidiki kuti uchizotanga uzvigadzirisa nyaya yakura paita mamistakes hobo padini hapasisina trust hapasina chi murume akuti ni handimupe mari ndomupa sei mari asingagona kundibikira nyaya diki nyaya yekuti hunduhwe inowachwa ndiana anoiwacha hunduhwe yake ngaawache ega nemaoko 2 ndiye aipfeka iwo chini ndakakura ndichiona mai vangu vachidziyanika paraini dzababa vangu vaiwacha hunduhwe dzababa vangu dzemukati wonditi iwoti handiwache munhu une maoko ako 2 ndinechi motonetsana nenyaya zvokuti murume anosvika pakudziunganidza woenda kudry cleaner nadzo dzidiki some things ndo zvandaitaura kuti pride ukasaingwarira inouya seuchenjeri ndo pana ndichida kuuya madzimai pride inouya seuchenjeri pride inouya nekukuti inokuvhara maziso kamwe kareality kari so simple
Pride inokudza kuti hauitike, ramba wakamira. Makambona munhu kuti unoti naiwe munotuya mese naye munin'ina shuwa uri sacrifice kuti imba iparare nenyaya yekuti uri kuti hauwache hunduhwe chete. Hakana zviita nemaoko ake tu. Hakana kubasa kwangu vanhu vakandiseka pandakavaudzwa kuti munoziva kuti unonyeperwa nevamwe vanhu so kunzi makore anokuchaitwa izvozvo. Hatiite izvo vachiita mudzimba dzavo. Usanyeperwe vanhu vari kudziwacha kunzoku. Usanyeperwe vanhu vari kubika kuma 2 AM vachirova zvisadza vachibikira varume vavo zvisadza. Kana magara sepo panapa pedu pano paplatform tichiudzana takapfeka majuzi saizvezvi zviso takagerwa musoro. Kana ina handite nelipstick iyo unofunga kuti ndingamuke na2 handite ndendarara 2 ndendarara akasvika na2 handibate. Unonyeperwa vari kumuka vanhu vachirirova sadza. Vari kumuka vamwe vako vari kukunyepera. Iwe woenda kumba unosvika unoita mozoti kana takawanda so takaungana tinenge chida kuti hatiitike katese. Inini andite pay yangu aishande mumbaini aibate. Inini mari yangu yandotambira ndiye kugadzirwa musoro nekudya nekutumira vabereki vangu. Murume ndiye anoita zvese. Wonosvika mai mwana handisi kuzoita ndiwe uchaita zvese. Vamwe vese kunzokuvandudzwa kuti ndozviri kuitika. Usanyeperwa mai mwana. Iwewe itai zvamunowirirana mumba nemurume wako. Usatauri anzi usafananidze nguo nedzatarubva. Unonyeperwa. Oti anzi kunzokuvese ndo zvavangataura pachina patantiri vakadzi vese vashamisika papanda vaudzwa kuti ndobhadharawo rent vashamisika. Kana zvichiita muchimbonyanya kuitireiko zvekuti zvipisi. Kana zvichingoita kana kungoisa mari yacho pamwe chete mubhajeti. Asi tomboti hazviite nekuti pamwe makatogara maisa mutemo kuti mune mwanja zvake. Chivei nerelationship yekuti munogarawo pasi. Motaurirana murume nemukadzi naitoita sei. Plus relationship inobuildwa. Vakadzi takapuwa chipo chacho isusu Mwari vakatipa kamwe capacity kasina varume. Mwari vakatipa capacity yekuunganidza family together. Mwari vakatipa a certain level vachitisika izvo hazvina kana kuti ndinonzani. Takatosikwa tinazvo zvirini asi zvinogoneka kana tikazvida. Asi unogona kuchuza kusada hako kuzviita. Kana kuchuza kuti inini ndine pride yangu ndonzani inini ndoda kumuratidza. But ina handidi kunyeba kana Vashti ndambotaura nezvaVashti. Akabva atoti handiitike izvo handiite. Asi akatoswera moza title yaQueen yakakosha so. Do you know to yaQueen uri mukadzi apa ndombotaura nevari mudzimba. Ndichauya hangu kuna vanin'ina vedu vari kutarisira kupinda kana kuti vakabuda wavo. Ndoda mbotaura kunemi varimo. Because tikasataura nemi varimo futika tichazosangana nemi futi takutaura nevanin'ina vedu vamwe vakabuda. Saka toda kuti mimi varimo chimbodzigarai muite zvakanaka. Munoziva kuti pride yakaita kuti queen unasiya uqueen. Unosiya uqueen wahongo uriwe first lady. Amai moyo first lady vekwamoyo vekwani duchess vekwamoyo. Apa munoziva kuti inotongori glory covering crown yekuti murume abvisa mari akakusarudza kuti ndiwe wandada ndakuisa mumba. Waiswa mumba sepo paya. Waiswa mumba sepo paya pfachu wega. Wachiti alright zvaramba wachibuda. Wakunosvika futi wakunonetsana nevamwe vane vanhu vavo handiti mukona. Because hauchambowana mumwe munhu ari nani. Zviri nani kuti unamate ushinge kuti iwo wako kana achigadzirika kunze unga achikurova achikuponda sepicture ndaona pasimela paine munhu akatsemugwa musoro. Aiwa kana achirova hake tinoti imbosuduruka uende pari safe. Motsvagawo kana vechechi kana macounselors anokubatsirai musati masvika pakuti takuita divorce. Mwari havadi divorce. Asi zvasvika hazvo pakuti hapasi kugadzirika murume uyu haasi kuita kana haasi kuita kana zvaoma wongobuda neupenyu hwako uri mupenyu. Saka ndikutaura inini kuti nyaya respect yakakosha. Dzidza munhu wako umuzive. Havana mbofanana sikana. Varume havana kana mbofanana kwavakabva vakatobva kwakasiyana. Zvavakadzidza kuti vave zvavari chakavaumba chakatosiyana. Foroma yavo yakatosiyana. Umwe akabva kwaaigarirwa pasi achinzi mwanangu wakuroora mukadzi. Mukadzi anonzwai. Umwe akabva family yekuti amai vainamata siku nesikati mugomo. Mwari mwana wangu kana nyangu aroora ngave murume akanaka. Ari kupinda marriage ane mablessings. Umwe akabva kumba kwairohwa ngoma. Kunzi ndisekuru vemushava. Vachaita vakadzi 20. Muri sekuru vemusha imimi hamunzwai. Saka uchiroorana nemunhu kwaakabva kunoita meta. Zvakamuumba zvinoita meta. Wazosangana naye woona kuti ndozviripo. Tichaga uchenjeri tiri panguva yekutonamatira uchenjeri izvo tiri panguva yekunamata. Kutsvaga uchenjeri hwekuti Mwari murume wamandipoyu chindipewo uchenjeri hwekuziva kudhila naye. Hanzi namainoma kove muUK vasingadi kubhadhara renti munotinavo. Ndopatataura paya kuti foundation yenyu yakambomira sei. Makambotaurana chii pakutanga. Munowirirana here mune ushamwari here. Because kana musina ushamwari kuti muzongotangira ushamwari pakutaura nyaya yerenti apa
pamatoratidza ukatona mushini chivo handisi kuda kuti munoputsa dzimba nhasi kana muchiita izvozvo asi ndoda kuti ndingokupewo kamwe kapicture kana ukaona muchinyanya kuita zvokuti rent ye500 grocery 50 chini foundation yacho iyoyoka inoda nyasha. Kana uri pano munin'ina wangu une foundation yakadaro indofunga kuti ukambosvika kupe kuti rega ndimbonamata nditsvage uchenjeri tozotsvaga nguva yekutaurira nemurume wangu because zvinhu zvese zvinoda kutaurirana at the right time. Unoda unida kuti uve netime yekutaurira nemurume wako kuti patiri apa, do you think this is good for us? Hausi kuona here unge takuita unge boyfriend and girlfriend, tine vana tine chii, kodai ndisingaende kubasa waiita sei? Saka already unotoona kuti pane kanyaya pakunzi afa paka pane kamwe kanyaya kasiri kutaurwa kari pasi pekapeti kafoundation kamwe kekuti hapana ruda ukatanga ukadena asi karipo. Pane kamwe kakavharwa, pane kanyaya kasiri kubuda kachena. Chinozoita kuti isu tiri murume nemukadzi because kamurume waifanira kutongondichengeta nditi it's a privilege kuti ndiri kushanda ndandindoona zvevana futi because mukadzi une 2 jobs unongobva ubasa uko kwawabva kwaunobhadharwa wauya mumba une rimwe basa. Saka muchati here kubika nhasi ndiye mangwana ndiye muchichinjana zvese fair 50-50. It's a very wrong foundation iyo yaye, a very erroneous foundation. Saka chimwe chandakazonzwawo nemumwe akanditi mama ini ndotoona hangu zviri nani zvema 50-50 ndikati nei zvikanzi because inini ndinochengeta vanhu kumusha murume wangu anonyima zvekuti saka nekunyima kwaanoita ndikada kumuti ngatiise mari pamwe chete kuti every month azoona ndichitora mari ndichitumira mumba kwedu zvionetsa. Saka zviri nani tungoita 50-50 iye asara ndozviitira zvinhu zvangu iye oita zvake. Zvinoita kunge uchenjera nditi kweiye 50 yo ukazonzwa kuti ane mukadzi nemwana somewhere kwaari kutoendesa mari every month kune mumwe mukadzi hauizive kakweri kuenda. Ameno ndikuona sekuti toda kungobatsirana vasikana kuti tingovhurana meso. Kamwe kafoundation katiri kutendera nekamwe katradition kataakutendera kanoita sekakanaka asi zvimwe zvacho tiri kuwedzera kuchera makomba. Hongu dzakuda nyasha marriages handisi kuzviramba pepechua mwanangu, ndiri kuzvibvuma chere ndirimo zvakaoma zvamunongosangana nazvo tese tiri vanhu tosanganawo nazvo, but pane zvimwe zvokutiburiracho ukagona kushinga kurivhara richiri diki mozoti humility so haimbodhura ende usambofunga kuti ukaita humility wakapusa kunyepa kuya unzi akapusa kunyepa usanyeperwe uchamwadzi dzako wakapusa uri kuita sei wakapusa. Ini ndakaona kuti kuzvininipisa kunobhadhara ndikunyepere. I know kuti tinombokundikana tese vana chihera vanani mukati inini chihera handitiki handinini soko murewa ndinokwira mumuti handitiki handitwe izvozvo mwana wekwani yeye asi unozoita sei hatizoonani here kuti murume wayo azoenda. Wakambona kuti rega ndimbokusekesai, wakambona kuti murume kana unaye so unogona kumuita chidzoi musi wanoti ndakuenda soka unoita so chanoombera unenge une pride taimbozvitawo ndichangororwa enda handichada ndakuenda umwe musidobvazo nditi alright bye ndabata chibhegi manje apa ndandajera kuti anomhanya achiti sorry anomhanya kuti sorry musi weyo ndobva zvanzi enda ndaneta enda ako apa ndandapa dho manje nekabhegi ndabata chibhegi changu manje ndikati ndinoenda zvikanzi alright amai mwana apo ngwakajera kuti aimhanya akaudhonza bhegi kuti gara vakamboitambwa imbondisekawa vedwe mobva akutenda apa ngwajera kunyengererwa dho rinotonge rakakiwa risina kuti dho asi wakiya dho ati handina dho rinokiwa kuti akoende asina pepechiwa pabudike papo amai mwana unonyabadzira kuti dho rakakiwa risina vasikana ikona kufarisa muchiti hanzi enda unodzinga munhu kwaye asikana ukazoswera kwakuvatsvaga panze pari kutonhora apa nhasi ndakuvazobatsirawo vari mudzimba hanzi unoshaya nokudzosa padho unoshaya apo wakufunga kuti zvinondoenda niya kuti uchinopinda murodhi muya uchamugona miri dziri kupfekwa nevamwe uchadzigona. Amai mwana dhuze mahangu ana mugogochuma manje apa hapasisina mapera basa azi ndakuenda kupi kunoita asikananga zikamai veduwe haikona kunyanya kufarisa veduwe kana usati washuwa nyarara rega zvekumhanya kuti hanzi endaenda kana kuti ndakuenda usiri unozviita benzi ndakambozviita ndabata chidhoo manje ndafunga kuti zvondoita sei ndikati une shuwa turi kuti ndiende zvikanzi ndine shuwa ndikati mati unopeka hapana kwandiri
dzinokunda rufu zveshuwa Messi ndakanyara ndadzoka manje ndarongedza chibhegi ndichimhanya kana ndakajaira kuti ndonyengererwa ndobva ndarega kunyengererwa apa manje mangwana ndafunga saka akazondita ndikazoaita zvaita futi zvindichaita senyaya yekuti ndakwenda ichabatsira alright kana yekumutenda enda ukanda hembe dzake pagedhi ukanda kudhoo buda sakofu apa next door achiombera akakutarisa avanzi aende yawa mugona buda uri munhu wepi buda apa usati washuwa saka ndoda kungotaura ndechekuti vasikana don't rush kana warwadziswa tomboti washungurudzwa take your time to make a decision as long as asiri kukurova uri safe. Don't rush unozonyara. Don't rush to say go. Don't rush to say ndakwenda. Take your time. Panoda wisdom. Do you know kuti kunyarara sometimes is better wisdom than kutaura. Uchiskima zvinhu zvako zvakanaka. Kana wadecide kuti uchada, chifano plan a way out yako iri smart. Kwete kuti wambomuti buda uende. Wozoti saka vana toita sei yakudho. Saka uri kubuda uri kuenda. Saka vana unongochindichengetera sei nevana. Kwanditi watienda. Saka ndingoda hangu kuti ngative ne wisdom. Let's not rush. Chinhu chinonzi imba is like a baby. Chinoda wisdom. Mwana pane paanombokuitira zvimwe zvokuti unoita ngochamurasa panze. But unozongoti I am the mother. Une commitment as a mother. Ndo zvakaita semarriage. Rega kunyanya kutora marriage kuita unge hembe yekuti unoti anasa ndichada kutoibvisa waikanda mubhini. It's a commitment yawakaita pana Mwari. Second, because of that, panoda patience. It's a journey. It's a school. It's a college. No saka mozo ndakazoti iyo marriage. Muchichacha so munopuwa certificate. Ndopa ndoona kuti Mwari amene zvavakatitamba. Vakatitamba vakatibiridzira. Apa musati mazivana, musati magara mese musi wamachata. Mobva manzi marriage certificate iyo. Certificate yekuti mapinda marriage. Apa muri kufuti yakanaka. Asiri kukudzwa kuti wafano graduate usati waziva zviri mukati. Chikoro chacho chazonochidzidza asi wakatobata certificate kudhara. Saka certificate iyi ndeye ushingi kune vaya vari kupinda. Haisi certificate yekuti magona machenjera well done. I certificate yekuti mapinda muushingi takupa certificate yekuti makashinga. Zvamakupinda mukati umu mune zvakaoma. Saka uri kupuwa certificate usati wastada. Wazenge wakupinda manje mesi dziya waimwa mwakona kuti akomana subject yakaoma yaitike. Inonetsa. Uri kustada nezvemunhu kustada munhu kwakaoma so naso unogona kuti ndamuziva ndamunzwisisa mangwana anofuma ari rimwe zimunhu futi usina mubvira wakaona woti ndakuri stada patsva wakungoti wakuri bata uri zive wanike maiwe haritombori zvese zvawaifunga. Saka chimwe chinonzi marriage certificate chechi yakamuna chingwarira so aikona ngonya uchimhanyira kuchiendera kunganga kuchitsvaka kuti ndikuda chinonzi marriage certificate ndikuchida ndikutopinda mugamenziro rewhite chine zvakawanda zvachinoreva chinhu chachiya. Unenge uenda kunganga wanopuwa makwenzi ako obva wamuvhiringidza pfungwa obva atokuroora mopuwa certificate chachiya. Apa iwo washandisa mushonga ka magara 2 years mushonga wawa expire pasisina makutanga kutemesana musoro manje iye achiti pepo manje mushonga wawa pasisina akuona kuti munhu wandakatora asiriye akukudza every day kuti you are not what I wanted. You are not ameno takakuroora sei wakurwadziwa kuti angadidaro ndakakuroora sei kwandito akanga wamuvhara nembashto. Saka zvimwe zvinhu zvacho izvo zvimunhu azvingwarira vasikana. Foundation yechokwadi is very important. Foundation yemishonga, foundation yekunyeperana, kutanga nekunyepera munhu zvausiri kana kunyepa kuna mumwe kuti ndakatozoti mumwe musinda kutaura neumwe musikana zvikanzi mama ndina matiremba yangu yakuparara ndikati chi zvikanzi adiscover chimwe chokwadi chandakamunyepera ndikati che zvikanzi ndasamudza kuti ndine mwana. Imagine kuti chokwadi here unosvika pakunobata icho chinhu chinonzi certificate chatiri kutaura uchiti tazivana tapanana tadanana iwe uchimuvanzira chinhu chakaoma udaro chokuti une mwana chinhu chakaoma. Saka uri kuona kuti foundation kana isina kutomira mushe foundation kana isina kumira mushe usafunga kuti imba iyoyoka ichanyanya kumira. Saka chinhu chikuru foundation yenyu ngaive pana Mwari. Foundation yenyu ngaive nechinhu chinonzi Mwari. Pamuri kusapotana muchipanana certificate yekuti marriage certificate muri kuti nezvatiri kuzivana izvozvo tichamira tese. Saka certificate ndeye ushinga asikana ndeye kushinga. Uri kupinda muchikoro chekuti metsi dzacho pamwe syllabus chanokuomera asi watopata certificate kuti ndichamira necertificate yangu kuti inini ndiri kupinda muushingi. Saka haidadise certificate iyi haidadise. Ine kamushingi kamwe kakuti kanozomborwadza kagorema unoziva ndakazonzi nomwe hanzi ndinoti ndichimuka ndichitarisa munhu wangu kuti naye Mwari saka ndozvese here zvamakandipa izvozvi Mwari wakati aiwa ukatora wega indisiyeni
anti makazongoya wakatoya uchinamata uchiti Mwari munhu wangu ichitiblessa wakamboya ukandibvunza kuti nhai Mwari ndiri kuroorwa ndipiwe murume, vamwe hatina. Takatomhanya taamo tikati Mwari ndiye murume wangu chiblessai, tatoroorana, takazongomanikidza Mwari kupinda pazviri. Isi tatoone chisertificate chekushinga chedu. Saka kana wakachipinda kachishinga kaurimo handiti, asi handisi kuti shinga uchirohwa, handisi kuti shinga uchabviswa. Ndingotaura kuti pane zvimwe zvidiki apa ndikutaura vaya vane tunyaya tudiki pane zvimwe zvidiki zvaakuda chinhu chinonzi chi perseverance, and also kugona kungoavoida maarguments nekungozvininipisa. So unotoona imwe imba inonetsa nyaya 1 inyaya yei, hanzi ane shamwari dzakawandisa. Chii chiri kuitika? Nei zvenyu mama, murume haadi ndite shamwari, haadi kana kutaura neshamwari dzangu pafoni, kutaura neshamwari haadi. Nei murume bati ndinobva kubasa anenge ari pafoni, handitaurike naye, anenge achingori pafoni neshamwari dzake, anenge achingori pafoni. Hatina kana nguva yekuplana zvinhu zvedu. Tikaplana zvinhu unonzwa adzoka chanzi shamwari dzangu dzakati hazviite. Shamwari dzinobva dzakosha zvokuti dzinoita included mumarriage, ndo dzinotonga. Pane vamwe vanotodza neshamwari kuti naye ari kuti akuda mwana, what do you think? Shamwari kuti unopenga mukoro unochaitwa vana vakawanda, wotoona mai vatodzoka nzi zvemwana kana. Apa mafriends, do you know kuti mafriends anogona kusetera standard kana bhaso mumarriage, ugoputa a difficult wife nenyaya yemashamwari ukasaingwarira. Indakamboita dzimwe shamwari dzokuti teve takazviudzwa kuti hatidai, moza tikamukangoita ushamwari kuti aisu tinozodai, this is how we do things. Apa ona murume wako achiti no, that's not how I do things. Apa unenge one kuko kwari kufanira kumaintaina standard kakumashamwari. Apa mumba murume ari kuti izvozvo hazviite. Saka waane tu manje mamasters, mafriends master, murume master. Unogona kutoputsa imba yako nenyaya yeshamwari chedzo. Kuda kungofita in. Wotoputsa imba yako wotonzwa nzi kana ini mafriends angu akati hazviite. Murume ati ndakuda mwana wechi4, kana. Mafriends woti naye mukoro unochaitwa mwana wechi4, tarisa zvauri. Unozodi unongowana chidumbu atende nawe kwakati, atidi munhu nenyaya yemafriends. Wotodisrespecta murume wako nenyaya yemafriends. Apa nhasi ndingota apa ndatangota nyaya yerespect ndopandichiri. Tanda handida kubata nyaya dzakawanda, asi I'm not saying ndingoona soti ipapa pekuti respect and honor apa. Tirigona kunge isusu tiri kuona ngekubatirwa, but pane zvimwe zvinhu zviri so obvious. Saka relationship yenyu nemurume wako matters. Iva ine relationship yekuti you can talk about anything. And iva ine relationship yekuti munotaurirana pamusiri kunzwisisana. Iwe ukanyanya kuwana ma-advice usina relationship nemurume wako, ma-advice nema-friends aya anoaplya kudzimba dzavo nema-circumstances avo. Mumba mako zvinogona kusa-applya nekuti ma-circumstances enyu ari different. Saka before wanyanya kuda kuti ma-friends uunzwe advice, vanoziva foundation here. Unonzwa kuti dzimwe nguva ndoda ngoti tionesane madzimai. Pane zvimwe zvinoti tinomhanya kumashamwari stereki for advice, yeti foundation yedu havaizive. Havazvizive kuti takaroorana sei, they were not there. But now ndakuda kuti ndivo vachitiudza zvekuita. Havazive mamwe maissues ekuti takasacrificerana sei. Havazive mamwe maissues nemasecrets ari between us. Asi ndakuda kuti vachipe advice panhamba yemwana kuti naye mwana wangu wechingani ndewei. Havazvizive maybe kuti murume wangu kwaanobva ndiye munhu 1 chete mufamily mavo. Akatondudzwa kuti isusu ndakakura ndiri 1, ndichada vana vakawanda. Asi nhasi ndakuteerera advice yemashamwari. Saka foundation yenyu matters, number 1. Respect inoita easy kana mune good foundation. Kana mune a lot to remember, makawana nguva yekudanana, mukanyatsororana maakuda, you find the foundation yenyu iri smooth. Kana mazogara mese, maintain chinhu chinonzi friendship pakati penyu. Pane zvimwe zvoti munotanga kuomerwa kudiscussa kana kuti todyei cheko, hamuchisina relationship zvoti kana kuti taura nhasi todyei, kungobvunzwa kuti nhasi tiri kudyei, panodairwana rafu yekuti vanorovana nemapoto-poto, kande poto. Inyaya yei, unondibvunzwa kuti ndiri kudyei, ndiri chini, ndiri mukicheni wawo. Naimi, hapasisina kana joku. Wamboti munozwa pane mbangoti munogona kuvengana muchigara mese. Unotaura joku chaiyo, unzi chicha urutaura chocho handifarire zvelanguage dzakadaro. Unenge wauda kukarika joku nzi joku yandasangana nayo unzi unopengere. Ndozvino mukadzi mukuru ungatoseka zvinhu zvakadaro. Hapasisina that friendship. Kana tiwo murume wako ane kajoku pamwe kajoku unzi murume mukuru ndozvo zvamungatoya muchitaura izvozvo chokwadi munhu akakura semudai. Hapana kana sense of humor. Vatone competition mumba, unoza munoita competition muri mumba 1, so competition yekutaura kuti who speaks last, munoita competition. Ndiani apedzisira kutaura, ndiani azonzwi kwakwe kupedzisira, unoita competition. Vasikana tinganyeperana. Zvimwe kana zvichiri zvidiki zvima problem zvimwe zvinongoda chinhu chinongonzi kuzvininipisa. I'm not andisi kukufurirai.
neniwo ndotoda kuroma zviri neniwo ndotombozvitadzawo. But you know what, let's be wise girls. Zvimwe zvinongoda fungeka akuzi kupusa kana titozvininipisa ndisi kureva kuti pusai. Kuna mwakati anzana mada kuti tibatirwe mukore uno aiwa ndisi kuti ngatipusei. But you save yourself, you save your future, you save your children's happiness nekungove humble. Do you know kuti varume vedu ava dzimwe nguva ndombozvionawo kana kumba kwangu togona kuti tida kutaura chinhu so iyo nzi indoda kada green ngatipende imba green indoti green inonge yazonyanyawo indofarira mukayelo kayelo kakadzikamira zvenzi amanje indoda green. Ukoona imwe nyaya ichite seri kutemesa musoro, have wisdom. Ingoita kunge waisiya musiwoyo so waisiya musiwoyo ka because palipo kuti friction inenge ichitokwira zvinoda nditonga zvandoda uzvide unongoda zvako iwewe saka unogona kungoisiya musiwoyo nyaya yacho muchiwirirana wobva waichinja nai baba ningi mazomboona here kuti pane email yauya mari yatikasa kwakatiya pane zvakati wamboisiya moisiya nditi mumwe musi makafara unoza pane mumwe musi munongofuma makangofara so dhuze maybe zvinhu zviri kungofaya kubva manhero acho mamwe muchingofaisa mamuka kuseni muri kungofaisa zviri kungofaya vana vari kugona muchikoro pane mari dzangopinda dzisingazivikanwi kwadzabva so dhei rachero rinenge rine kamwe kamufaro kana iwewo wacho uri kukwanisawo futi kurespecta wafuma unozoti kana ukachenjera soka ukaona kuti handandiita maerrors pane paunombozoreflecta kuti handanda kuita maerrors ndakuda kugadzirisa saka kana wakugadzirisa handiti unenge usingade kuita kubva waita obvious unongotanga nekuingoita haudi kuratidza kuti yapane zvandadzidza saka ndakuchinja unongotemera kadhei kamwe kekuti munongofuma muchidanana so musiwoyo kana sweetheart rinenge richibuda pamwe mama musakwanisa kuritaura musiwo dhedhi rinenge richibuda sweetheart moyo ndizvo wati hambe nomutupo inobuda musiwoyo saka unongoita dhei raunoti ndakuda kutanga new leaf so raunotendeuka pamwe unongambobva pana patambochikora namapapirosi ezvo zvisoka wodecide kuti inini ndakuda kugadzisa nzvomba mangu andichada kunyanya kuzvandaita zviya saka kuti ubva wazoonekwa kuti wazvinzwa pasimeli futi unonge usingade saka unongofuma musiso uchingori nekarudo nhasi uri kuda pamwe imboti ndoda sadza handiti unobva wafuma nhasi ndiri kuridawo unoza ndakutoitawo ndakutohakira nyaya yako yesadza nhasi ndodawo kasadza uri kuda here sadza obva ati unyatsonokamona handiri kuona kuti pride yako apane kapride hausi kuda kuti zvionekwa kuti wachinja asi wakuda kuti achinja chakanaka saka zvoda wisdom obva wati unoyembedzera kudzungaira ndikanaka asi unongoita kakudzungaira so uchigadzirisa ngatimboseka yasikana pano ndozvandopadira anoita kakadzunga ana wandipedza kana ndakamboseka anaka ana nhasi wazondipedza asi unoita kakudzungaira so unoita ngo wakadzungaira obva tinhasi ndoda sadza nhasi ndiri kuridawo apa uchatoti aunoti uri kuribika pamusana pangeka unotongo uri kuzvibikira apo uri kugadzirisa bike kasadza kunge kanda kutozvifarira uchatopota uchiita zvekasadza newe apa pride yaenda maini yamuri kuchikora mapapiro wabika kasadza kake wozoti naidze ndifunge apo unongotsvagawo picture handiti handi makambonesa niye madziro uchiti ndoda yeyelo yachindoda green wotsvagawo imba yakanaka yakapendwa kayelo so kuti naisha tarisai imba what do you think imba yakanaka uri kuona kayelo ndokayelo kandaitaura ka maybe waifunga chimwe chiyelo chiya chakaipa ndokayelo kandaitaura ka uri kuona sei yakanaka shamwari hati uri kuona kakanaka semba yedu yakupereyatike saka yelo kakarismata katasaona ende akafarira ini uri kuona kuti apasisina naro so environment iri conducive musiwoyo muri kudanana ende unosvika uchiti naro utonga watodiscover kayelo iwe nyatsokatarisa iwe green yawaitaura iwe unofunga chinosvika here apa ndiri kuona mheno what do you think ndiwe baba what do you think uri kuona kuti uri kuita ungamudzosera so iwe apa uri kutotonga kabisira unotonga kabisira munhu wamwari vakanzika dzongo yaikuona uda kutenga uri kuda kutonga zviri pachena unotonga kabisira so zvakawanda tautaona yedu yakanaka saka what do you think anga tichingoita izvozvo uri kuona kuti watotonga haikona yafaitira kuti ndoda kutonga mhani unotonga kabisira zvine uchenjeri yelo nyaya yatosovheka nyaya yesadza iye yatosovheka mba matone mufaro apa manjeka kana pari kufarwa maita basa ndifunge thanks haimimika sure these days you are amazing apa asi ari amazing ndiwo wachinja wadecide kuva amazing mumba munonakidza kana iwe mukadzi une mufaro mukadzi anorova mudhu anoita kuti imba ireme saka ikona kungoita munhu wekuti murume anoshato kufadza sei akati kwindi
ndizvozvo icho chirapo icho munozoti pane rimwe zikuindira tomborova madzimai soka rinoita kuti mumba mureme, imba inosvika pakurema nezikuindira unenge wakarova. Chero munhu wese, chero vana vanoita tensiso. Wakamboona kuti kana iwe usiri kufara chero vana somba munorema. Unoona vana vazvivharira dho mumabhedroom avo masikati na3 vavhara madho mubedroom. Amai vakarova kwindi chete. Vana vanenge vatopika kuti hakuna chiri komai nababa ma1. Vana vanoomerwa. Saka sometimes vadzimai, even nyango baba vasimo mumba nevana vako, mamwe mazimudhu atinomborova so haanyatsoiti. I not unogona kusazvigona kuti wakarova mudhu, but ngatingo avoid it, just be a happy person. Even usiri kufara moyo pane zvakakuremera, ingodzidza kuti umeke environment kuti ive good. Saka ndochanaitaura about nyaya respect. Ndasarwa ne15 minutes. Saka nyaya respect, chinoita kuti respect ireme inyaya yekuti une zvawakachengeta zviri kukurwadza. Sisi Melly vakambobata nyaya forgiveness mumwe musinda ivepo, ndakati vaitavo nyaya forgiveness. Munhu waugere naye, unomuka naye, munorara pasi mubhedha, munomuka mese kuseni, munonogeza mese kana muchigeza mese, mugodya mese. Ukasagona kuregerera munhu akadaro unotambudzika. Ende unogona kuti mamaka muri kutaura zvakaoma zvaakaita munhu iyeyu, ndozviziva. Anogona kunge akatorana nemunina wako kana namai vako, anogona kunge akadana neshamwari yako, anogona kunge achidya mari yese kana kuti akaba mari yemumba akaenda akanoita zvimwe zvinhu mari yese ikapera. Pana ndakamboona mumwe akataura zvikanzi murume 10,000 rands yatanga taseva titi tienda kumba po Christmas, mari iyo akadisapia akaenda, handisi kwa yakaenda nanasi. Ndiri kutambudzika umuregerera. Zvinorwadza, zvinorwadza, zvakaoma zveshuwa ende zvinorwadza. Kana kuti akayati kuti handina mukadzi ndobva akupa mwana, apedza kudaro ndobva azokudzwa kuti ndine mukadzi sorako, asi wane mwana. Zvinorwadza. Akakuwestira time, akadestroya destiny yako. Saka kana kuti akanoita mukadzi akaita vana 2 usingazive, ukazoudzwa nevamwe vanhu ndobva azobvuma watonzwa nevamwe vanhu kune vana. Zvinorwadza. But inini chandoda ngota ndechekuti even ukasaregerera hazvichachinja chakaitika. Asi kutoti iwe wane mune rimwe jerera wakugara uri. Saka kusaregerera ijerera wazvipinza asi wakabata makii. Jeriri rako iwewe wazvipinza wega. The more yaunochengeta, the more jerira uri kupika, the more your character becomes difficult, the more yaunobhowa kuswera newe. Chero unoti just kumurume wako munhu asingaregerere kana takachengeta chinhu chinomurwadza hauzvione, but pane zvimwe zvokuti nyange kubasa uchashandika newe, shamwari hadzichagona kurelata newe. Une kamwe karafuka unoita so kana wakarwadziwa. Ameno ini ndinozviona. Pande ndakashotwa ndakatsamwaka, ndine chimwe chirafu chinongobuda so chekuti ndikasashoti chigadzirisa ndogona kutobhowa. Unogona kutoshora neni uchifara, mama makagera musoro, ndokuzoti manje zvoshamisa ere. Wataka kuona munhu agera musoro pandiri. Konai mama, zvaita sei? Ungoziva zvontaura manje musoro zvine basa rei, ndiri busy. Iwe usikona ndiri busy. Asi tambotukana yatonyaya takutotukana muofisi imomo kubasa. Nyaya yabvira kupi? Kumba. Papepo office pepe wochudzwa vamwe nezvi zvandaitwa naye ndangotaura kuti musoro makagera ndarafurwa singaite. Umobva ati naimi inyaya kuti vanhu vayobva vatotengawo nyaya. Wanzi kana adanha sati taure naye. Saka uri kuona kuti nyaya diki diki yabva kumba kwako ya escalate nekubasa. Boss auya kwecha achina kupera sei. Hayi mimi mandinetsa. You don't appreciate what I do. I am fed up. Aiwa bitterness haisi nyaya boss. Bitterness iri kubva kumba yaku overflow. Saka iwe uchazvirealize kuti bitterness, mudzi webitterness uri kubva kumba. Waku overflow everywhere you go. Then vanhu vese votanga kuti hatichataura naye, hataurike naye. Mangwana ubva kuti vanhu vari kundirejecta. Wakuya mama toda prayer, handingoona rejection so pabasa vanhu vari kundiignore. Kumba kwangu murume wangu asitaura neni, vana vangu chaivo ndikapinda zvino vanovhara madhoo. Ameno rejection yandiri kungoita safa. Character yaunayo panguva iyoyo, bitterness yawakatakura iri kuoverflow usingazivi. Do you know kuti kana wakaitwa offensive nemumwe munhu ukasazvingwarira unoona offense muvanhu vese vanhu vese vanenge vachikunyaudza. Do you know kuti even ukatouya kwandiri ukataura ndokuti murume wako anenge ari right, unotondibvisa mufoni kundidelita chako. Vanongomusaidhira vanhu vese havamboona kuipa kwake, vanongomusaidhira. You know, vanhu varuda kukuonesa. Dzimwe nguva vasikana ngatimbotenderai. Do you know kuti nyangwe benzi chero pane parinogona kutokudzwa chinhu chakanaka. Haikona unyanya kuti iwe kana une pfungwa dzako dzauri kufunga ka wongobva wadzidai kuti vanhu vese ngavafunge seni, unogona futi kurasika.
imbopota uchitendera nyangwa wasingabvumirane newe so uchimbonzwa kuti wai vachifunga saizvozvo unongosara wana uchenjeri ukauya panonzwa kuti sana evangelist tingotaura kuti kuzvininipisa kwakanaka so nyangwa shamwari dzako zita haisati level yekuzvininipisa asi imbondinzwawo sei ndiri kudaro takabvaoneko takazvionawo handakudza kuti ndakambobata chibhegi ndikati ndakwenda ndinyengerera ndabasa nazvo yeye wati nonda ndakajera unzi sorry musi wakarega kuti sorry vakomanaka ndakasitasa pagirasi ndikati asi ndashatere asi awana zviri nani kusina sasina kundinyengerera ndaingoda kunyengererwa so andimukuona but iwe uri kudaro uri kumborealize kuti behavior yako mwari kuiona sei anosvikawo pakuneta vamwe venyu muchiri kuitirwa zvakanaka muri machimhanya musi wachazokudzwa kuti unobhowa uchashaya zvekuita saka ngatigadzirisei tumwe tumahabhisi tunenge twotwo saka nyaya unforgiveness I know kuti nyaya dzacho dzenzichirwadza dzakarema senge vakadziswa takatakura kurema isusu tofanira kupiwa medal ndakambozoti ininga inini hamuna mwari dai vaiona vakadzi takatakura asikana unogona chero kuva hama dzake uri kuita zvakanaka uappreciatwe kana kuti aita girlfriend uri kuziva uri kurwadziwa aita mwana awinzwa mwana uya wapiwa kuti mutoro ndiwe zvakawandisa zvinoitika zvinorwadza vanhu vechikadzi asi nechandoda kungotaura nechekuti kana uri mukadzi achiri mumba pane zvimwe zvekuti unogona kukunda nekuzvininipisa kukungozvininipisa sogotokunda I know it's difficult asi unogona kutobata foni yake wotoona kuti antori negirlfriend wotoona zvese how you react determines unogona kuipwanya ugomurova ugopenga ugodini ugorama kuti ndakuenda musi woyo iwe woramba nauswera mangwana vana vako vasara vasina mai iye wachagotonodora umwe munhu futi asitombori iye wamakarambanirana saka handisi kuti farirai kana varume vaita zvakaipa ndingoti before you make a decision or react ingozvipa 2 minutes kana uchikwanisa 2 minutes dzekungoti ndodini wombonyatso ainoti pane zvimwe zvokuti haugone kuita 2 minutes ukavabata so murodi vakabatana maoko unongosvika uchirova negotsi but unogona kutoswera futi wasungwa iwe uri watadzirwa futi saka kana zvichigona kuti ungoita 1 minute 1 second unoziva zvinongoda ka 1 second soke kuti what can I do chinondisiya ndine unhu ini ndowanzozviitawo ndikaona paita chinja ndichallenge ndozviti what can I do chinondisiya ndine unhu chinondisiya ndine dignity yangu noti chiri right kana kuti chinoexpectwa asi chinondisiya ndine unhu hwangu. Why? Because I value my dignity. Haitengwe ndikairuza dignity handikwanisa kuibuilda back. Ndichauya ndosvika ndorova nemapoto ndopwanya musoro wemunhu ndobuda ndamupepa munews. Akarova girlfriend yemurume akabuda akamutyora akavharirwa macells. Chero ndikazonzi acquitted nekuti pakaonekwa kuti Joshua wangu arwadziswa. Asi dignity yadi yaenda. Kana kuri sekunoku nempama kutsvaga basa pese paDBS rako papolice check zvinobuda. Handiti mukuona. Asi zvakaoma kunomwe kuti ndinogona here mama undaona zvakadaro unozvigona kana uchida. Nhasi ndoda kudza kuti unozvigona. Unogona kutovabata vari mumba mako, girlfriend yauya ichitokuziva ari shamwari yako, atouya achiziva netsoka dzake, akudherera. Nokuti moziva kuti chinoita kuti munhu overreact chii? If pride yaunofila kuti wainvada pride yangu, wandidherera kuti shamwari yangu, wangosvika ndaenda kubasa, wauya mumba mangu nemurume wangu, nhasi ndoda kukuratidza. Handikuona. Apa chiri kunetsa ka? Haisi nyaya yangochete akuchita. Ipride yako yauri kufaitira. Many a times zvinhu zvatodecide ndoda kuti muzopafunga nhasi ndabva pano. Many a times mamwe atakaita mistakes inyaya yekuti taifaitira chinhu chinonzi pride. You were fighting to defend your pride yaunayo about yourself. Handisi kuti musazvide. But sometimes it's best to fight for your dignity than to fight for your pride. And ndiri kuda kuti musandinzwisise papa. Handisi kuti itai zvidzoi. Ndiri kuti sometimes react with the protection of your dignity than protecting your pride. Saka ndo handiti dzimwe nguva kungoita 2 minutes dzekudecide. Do I move or do I wait? Do I gather more facts or do I react? Before I make a decision, ndine mafacts akakwana here. I know kuti zvinorema pane paunoita instant justice kana kuti impulse behavior. Yes, that can happen. But have you found kuti impulse behavior yacho inozokukostira?
hanzi narutendo unogona kuti handichita nemunhu akashata. Shamwari Rutendo pamwe anenge asina mboshata, shamwari unyatsoona kuti aumana apa pane mbama apa. Unopaita sei pakadaro? Saka ndinongoti hangu, before you make any decision, ingoshinga 1 minute chete yekungoti stop. What do I defend here? How do I defend my dignity? And ipapo uchifunga chekuita ka rasa chinhu chinonzi pride, because the pride inokupusha extreme. Pride inokumhanyisa 300 kilometers per hour. Pride inokumhanyisa 380 because the pride is selfish. Pride haina basa nemarepercussions. Pride ine basa nekuti apa wawina pano. Saka pride inokuti wawina pano asi unogona kuzoluza later. Whereas kuseva dignity kunokuita kunge waluza nhasi asi kunowina later. Anti muri kuona? Ndoda kuti musare muchibalance equation iyoyi. Kuti unoreacta nhasi uchiseva pride asi unozoregreta mangwana. Whereas you can react to save dignity asi wozofara mangwana. Saka pane nyaya mbiri papo. Saka ndochimwe chandinotaura kuti as long as tiri kustruggle tataura kuti kati chokwadi nyaya respect yanetsa. Ndakutaura ndichidzamba nokuti baba vacho kwanguva vauya, saka handizoda kuti vanzwe zvimwe zvinhu, saka ndakudzamba ndaona vapinda. Nyaya tataura yerespect, kuti respect yachona inoita kunge chinhu chakaoma because you feel kunge wadzvanyirirwa, unoona kunge wadzikisirwa so. Asi ukangozviudza kuti respect nenondoda kurespectwa, sometimes you find it's easier. Ukangozviti ndokaunhu kacho ndozvinongoda Mwari zvacho, ndozvandakangosikirwa zvacho, zvinogona kuita easier. But chacho chikuru manje because unoza kana ungori munhu anga asati agona kufamba murespect neona yemumwe wako, kuti uchingozvere kana wakuzvigona so unobvona ngo wachipa stereki. But you can save your dignity and save ka relationship yenyu. Because iye wacho akafila kuti hausi kumurespecta, akaluzawo respect, akutanga kutaura newe anyhow, iwe wakutaura naye anyhow, somehow mese futi hamuchafara. Saka at the end of the day zvinenge zvaoma. Saka ndozvimwe zvakaida kutaura chi panyaya vaye vari mumba havo, kana uripo wekuita make right things that were wrong, let's try and make right. Then kune vamwe vetotaura kune verelationship vasiri mumba, tomboti vanina vedu vatanga kutaura kuti ari kuda kupinda kana kuti akambopinda akabuda asi akazorealize kuti maybe akaita mistakes, akuda kuchigadzisa achipinda zvakare. Tataura nyaya yekuti iva neenough background information yemumwe wako, mavalues ake, zvaakabva kwaakakurira, zvinhu zvavanovhalyuwa, chavanoti marriage chii kumba kwavo, zvavanovhalyuwa chii, because ndopanopinda nyaya ndachitaura panambonyore nyaya yekuti kumba kwavo kunenge kwaitwa chipari. Anenge akakura akaona chipari mumba mavo, ndo chaakaona baba vake vachiita, mai vake vachiuya vachitambira, kana zvikanetsa oenda kouya umwe achitambira. Iye kwaari anototi vakadzi munayo capacity yekugamuchira mhani, uri kunditi hauzvikwanisa, unozvitadza nemai vangu vakazvikwanisa wani. Saka kwaari ndo chinhu chaakaona sechiri normal. Iwe kuti uchamunzwa chiswatira hazvisi normal, anototi inini ndakakura ndichizviona, unoshamisa chii? Saka kune vasati vapinda vaye, find time to study mavalues emumwe wako. Do you know kuti chinhu chinonzi chechi chaiyo munogona kuita argue and divorce over chinhu chinonzi chechi. Unopinda ipi? Ndopinda apostori. Ina handipinde apostori, ndopinda pentecostal. Inini handitombode kunzwa zvepentecostal. Pentecostal kunobiwa mari, munobvisa mari muchipa mapastor, ini handidi kuzvinzwa. Iwe ina handidi kupostori. Kupostori ndakanzwa kuti kune madhimoni munobhabhatidzwa ka7 mumaocean, ndakanzwa kuti kune mweya wemamarine spirits. Ina handidi. Apa matochata mabata certificate chedu chataitaura chachiya machibata, asi makunetsana nyaya chechi. Sunday umwe ari gemenzi rake, matombo angu aya ubate, inini handidi kubatirwa matombo angu ndeye muteuro. Iwe kuti ndezvemanga kukanda nepawindow, handiitirwe izvozvo, ini ndiri mupentecostal, ini ndiri muroma, munonamata mai Maria, haiwa isusu, you know, suddenly zvatopwanya chinhu chinonzi marriage sekutamba nyaya chechi chaiyo. Saka ndo zvimwe zvinhu zvekuti whatever stage yamuri nhasi, ndoda kungoti ndibatsirane newe munin'ina kana mukoma uri pano, kuti pastage yamuri papo tomboda kutangira pamuri. Maybe muri pastage yekuti kutaura kwacho kwakunetsa, maybe muri pastage yekuti muri kutaura, maybe muri pastage whatever stage that you are in, maybe mapastage yekuti makatotaurirana kuti zviri nane tirambane, pakushaya anotsvaga lawyer. Pane pamwe pekuti muri kuti ndiwe unotsvaga lawyer, ameno iwe ita inini handichada, but kana wangoda uchitsvaga lawyer, mungu muri kunetsana nyaya lawyer asi hamuchadanana, muri kunzwa kuti hatichadanana, kana kuti munzwa kutodanana asi hapana kudata bow down. Nhasi inini hangu ndangoona imwe nyaya iri very different. Vamwe muchandivenga, vamwe muchandifarira. Ndangouya nenyaya yekuti pamuri ipapo
kwanhasi unobvei ukangodecide kuita zvandataura zviya zvokuti unoti haini ndakufarira chisadza panyaya mamuchineseka iyoyo hai ndakufarira chisadza chemakuseni nyange usingachidi kana kuti apa waudangwana muwane platform yekutangira handiti waona kuti pamba pakaitika mistake maybe matoseparate ari kurara muspare wakurara mubedroom mune 2 months dzamakamirira kuenda kukoti asi muchiri kugara zvenyu mese asiwo pamawakuona kuti but pamba pasina zvapo nyaya yakanyanya kuoma taigona kugadzirisana kukangotanga hakuna kuti hainda kufarira chisadza chekuseni ngatibike chisadza chedu kuseni kuti muwane pekutangira unobvei kana ungotanga nekuti you know what baba Peter ndanichireflecta aino kuti takataurirana tikasvika pakuti chi dzimba takuimba hatichakwanisa but nhasi ndafuma ndichifunga vana vedu chaivo. Is it good for our children? Hapana here patingagone kugadzirisa kana kuwirirana halfway kuitira vana vedu. Chokwadi vana vedu vagokura na step mother kana kuti ndigororwa nemumwe murume vana vagoti baba kune umwe munhu. I know kuti isusu togona ita pride yedu tikaita go, but ndikufunga kuti for our children is it the best. Zvinoita unge kupusa funge aino. Asi inini ndakambozvitawo takambototo dzimba idzi asikana atidi kunyeperana kune vakaita dziya dzinongoita muchechetere. God bless you. Takambodzitawo dzekuti takambozvitawo zvezvitosvikawo pakuti ngatirambanei. Asi ndakazoti mumwe musi ndati dhuso ndaverenga bhaibheri. Ndikanzwa wisdom yaMwari ichindichallenja kuti une chokwadi here nenyaya diki yakadai kuti murume aramba kusiya doro mazuva avo vaiuchocha vainzwa aiuya akadhakwa so achirana nebhutsu yake so unoza mambonerwa nedoro asi kana usingarinwe veduweka haikunaita zvekutamba apa wakabata certificate kuti I will do for the rest of my life mozoti doro rinonwa kunge toilet ukasaringwarira so ameno kana pane vanonwa pana pasolution handizoti woita pipi hainwa iyoyo aita chipinda chivhura dhomu bedroom kudai wainzwa bedroom isatenga kunhuhwa kuti maiwe mapindwa muno manje mapinda brewery yacho yapinda mubedroom mangu yapinda muno mandigere manje hakomana pa unongoti pakutsanya mamushinamata mainhiya mapinda smell yakadaro iyoyo do you know kuti so unongongoti pakati pekunamata unombomira woti kana Mwari ndozopedza nemi woti akomana kuti unokosha mazino manuko maiwe undokosha mazino doro rako riri kunhuhwa watichisa wati ndiri kunhuhwa inini yato noise makutoita noise paya naivedwe ndakambotanga ndichidaro ndichichallenja ndobva ndabuda ndoramwa ndoti ndakunorara kune imwe bedroom ndoona hapana nditeera futi hapana tisori mangwana kuseni zotofuma tichitonge pasina chakaitika dzinenge dzageza manje dzasimatika komakazonorara uko okay ini ndeida kunzi sori kandoona hapana kana kuti sori hapana kana katomboona reaction yangu hapana nebasa nayo hadziri kutofara ungati hapana chakaitika apa mubhedha mazibhutsu akararwa naye pasara madhaka mubhedha wese kwakuda kuwachwa futi amana wombopenga ona zvawakaita mubhedha zvonzi sorry dear apa kana asobha kanenge ane rudo sorry dear man achikubhabhadzira apeweni acho urafura maoko bvako ndisiye asi kana dzimba idzika chandira mabhuku imikeni usaita zvekumhanya shamwari mba inotoda purepure asikana kana makuipinda ikona kupinda muchikuexpecta kuti zichange chifara chete munombochemwa mudzimba umasikana imi musangodaro asikana munosiya vana vakasara vari nherera imba inoda kushinga hayo nhasi handina kuya ndita kuti nhasi ndingotaurawo chokwadi muchandivenga henyu vamwe asi ndoda kungokubatsiraiwo zvimwe zvongoda patience so kana asiri kukurova asiri kuita zvinhu zvokuti unofa hakoka zvoda patience. Panguva iyo amana ndaitika pakuti naimi murume wendichamuita seko nekudhakwa kwakadai. Undochinjodzwa vamwe asi kana murume wangu akadhakwa akarara nebhutsu zvikanzi unopenga uchiita chena zvakadaro. Wakadi kumusandudzira akadona. Vamwoka usina kungwara usina Mwari unonosikosandudzira murume wakaswera watusungwa nemapurisa medha. Unozi anenge akadhakwa anobva achikubu musoro ropa pasi. Ameni yematakura ngozi. Nei nenyaya kuti ndakaudzwa nemashamwari kuti hanzi uri kumuzhaidza. Zvoda wisdom asikana. Zvinoda wisdom zvinhu zvemudzimba izvi. Saka ndakazoti paya ndashinga ndazoti ndambochema ndamboedza. Ndofa ndazoti mumwe musi ari soba manje ndofa ndamufuraira afarira kanyama kakagochwa ndofa ndafuraira kanyama kangu ndofa ndaitaka nemhiripiri. Musi woyo ndofa ndatenga kakokokora kangu ndofa ndati nasi ndamswenda kudoro zvikanzi ndikati ndakutengerai ritorimo nasi tomboswerawo tese. Zvikanzi iwe kutenga doro ndimwe pandikati nasi ndoda kuti timbonwira panapa. Ndobva ndadedza vamwe mafriends otu vataiwirirana navo ndobva vauya ndobva ende unozoti soka
andambona murume wangu achifara zvakadaro. Zvikanzi kushamwari dzake, funge nhasi doro ndatengerwa namadhemu. Funge ndatengerwa, musi ndaibatwa maoko, musi ndanda kuswera ndakabatwa ruoko. So ameno kamwe karudo zvakakangomuka so from nowhere kanga katiza. Kakangomuka so kungomuka karipo. Unoziva kuti maziva iwayoka ini ndaiti handibate doro ndiri munhu anonamata. But ndakangonzwa kamwe kawisdom kakayama ndiriso kakati munhu uyu koyu kwaari kuenda ikoko uchimuti aendeka achimwira ikoko kune riski. Saka imbomita kuti adzidze kumira pano mubuild a back relationship. Antimukuona. Saka inini handautenga kuti ndiri kuzvifarira. Ndakatenga kuti ndibuild a back relationship. Hanzi namaita dasha hanzi chi mabata mapatsi. Ndabata mapatsi. Pamwe Mwari vari kugadzirisa something shamwari bata mapatsi aya nhasi adambo service kwa. But ndasarwa ndi 5 minutes. Saka ndabva pepe ndatenga doro riya ndikati yatinwe neshamwari dzedu ndamuisira nekanyama ke kugocha. Amuso ndaswedezwa padhuze. Manaka ndaiswa apa chaipo apa. Apa chaipo musiwo yo mukadzi wangu you know you're so understanding. Unoza ndembofunga kuti unzwisise so but pari kamwe kuti asukukura ere ukukura uchinzwisisa so love ichitsva pepe. Inapa ndandauda kugadzirisa foundation because zvatomira kuipa tatisina nyaya tatisawirirane tatakutukana papasina chakanaka. Saka ndakatoti ndichitanga kugadzirisa foundation iya ndakapwanya ndokuchitanga kuibuilda. Saka vanwa dorore mozoti kana apamba pacha azombonwa rakawanda zvokurara nekubhawa zveshe amene tunenge uchitike kumabhawa ikoko ngati kungwarire kumabhawa amene tunoitika patakazenge takuita zvokuti ngachimwira pamba hacharara nebhutsu hachaita zviya zvokuya asingazive rodhi. Kusaka chii chaitika kana kuti vaimbodirirwa amene uda kunana marwe amene zvamunoita namarwe kana muri panapa kamuchano chakudenga amene zvamunoitira vanhu ivava kana vari kumabhawa kuti munovadirira chii chavanenge vachiya vakanwa chinovapa kurara nebhutsu. Pamba ngasari Mwari ndozoona munhu akuenda achiregedza mbichana apa ndiri kunamata ndakumira kunamata zimwe ndaitora badoro riya ndonamata ndakaribata kuti Mwari ndiri kutaura ropa raJesu paanonwa iroro anorutsa chete ndichimbonamata ndakaribata hazvina kuitika musi umwe chete pakatora mwedzi nemwedzi inapa ndadzidza kuti ndoramba chimwe murespecta dedi mamukasei une mutupomo musi zvoenda kuti anoda chika umusi ukamboti mutupo hausi kuti uri kuitira kuti iye afare uri kuitira newe kuti uchifara because ndoimba yako yaunogara unosvika kupa uchiita makwikwi kuti inini handidi unzi ndiri kumunyengerera iwe uchigara mumba imomo saka wakutoda kuti mufarike mumba macho newewo wakutoisa effort. Ndakazoona munhu shashapidigwa wandidezvikanza ndichada doro rangu ndibhowa ndakaombera ndikati Mwari munogona doro rakutondibhowa doro ratopera apa relationship yedu yange yabuildika takukwanisa kutaurirana. Saka ndakazenge ndambogara naye pasi ndikati unoza paunenge wadhakwa paipa inini doro rinodaka kundinhuhwira ainoti usiwo asi doro racho rinenge rinodaka kundinhuhwira. Saka paunouya paipa kana wakunoraraka usina kukwesha mazino ndinorara ndakatambura musiwoyo. Saka kana wakanwaka usati wakunorara ndokumbira kuti ukweshe mazino kuita kuti kunhuhwa kwedoro. Saka unozvitaura the right time anditi asi ukazvitaura panguva iyoyo pandita zvipakira. Saka nguva dzedu dzafamba dzapera tombogumira pano next week. Saka taita kutaura mahabits amwe anongoanoya marelationships nhasi tangotaura nyaya yerespect neforgiveness. Tichakontinya zvedu kana next week tikaona mukana simeli vachatibvumisa kuti tiuye titaurirane tozokontinya nemamwe mahabits nemabehaviours. Kana pane vane dzavo nyaya dzavada kuti tizombotaura munogona kungogara manditextira kuti ndoda kuzomboti panyaya maitaura ndoda kutaura kanyaya kangu tichingosimudzirana tichidaro. Saka tombogumira panapa kwanhasi tozosangana next week musi weTuesday na5 ndovimba simedi vachatipa futi mukana vakati izvo maTuesdays vachagona kuramba vachitipa mukana. Saka ngatitenderane sisimeli tisataenda kwanhasi tombonobika kasadza kabasadza kekuseni kaya tombonobika kasadza tombogumira panapa handiti. Saka sisimeli ngativatendei nemukana wavatipa handiti nongopedzisira towanzopedzisira nekutenda sisimeli. Ngatitendei sisimeli semazuva ese ngatimbotendei sisimeli maita basa sisimeli nemukana Mwari vakuitirai zvakanaka. Tiri kusapotana semadzimai tiri kudzidzisana nepamusana penyu simeli maita henyu. Mwari ngavarambe vachikuwedzerai. Vasikana ini ndokudai vanen'ina ndokudai vakoma ndokudai vanamai ndokudai vanasisi. We are family ngatiitiranei zvakanaka. Let's love one another. Let's be lovable. Unoza kungosvika pabasa uchingosimaila uchi good morning everyone. Unoza unombosvika pamusitongo wakazhangandira so no good morning murisei unotisekosekatika no I'm just happy. Unozoti munhu ari happy anongofaririka so unongopwanya chimwe chispiriti cherejection chakadeketerwa kumusha. Dzimwe nguva hazvidi n'anga mani zvongoda kungoti inini ndikukuchallenge mweya werejection. I will be lovable ndichafaririka chete
Even vanhu vachindiignowa muchandifila chete ndichingofara ndiri chibhabhli unozongoona vanhu vakukujera vakukuappreciata vakukuaccepta. Saka sometimes zvimwe don't take life too serious. Ukanyabva wabhilivha kuti ini ndinongosafa rejection woti paunosvika ukati kwindi uchiti ndozoti muchatambondigamuchira saka ndabasa nemi. Uri kuona wakutorwa nevanhu vasina kana kutaura newe. Saka dzimwe nguva challenge chispirit chakadaro. Uchisvika uri kangoma so uchingofara nyange vai vanga vakatsamanza uyu unoziva kana usiposo tinosuwa kana wasvika tinofara. Saka watobreaka spirit of rejection nenyaya yekuti waramba live against what the spirit says. Kana musha kwenyu kuchinzi hadzigarike dzimba unomuka uchichallengea unomuka uchibata magumbezi uchiwaridza uchiti mangu muchagarwa mangu muno murume wePeter hauna kwaunoenda nezita raJesu ndosatsa ropa raJesu pahembe dzaunopfeka ndosatsa ropa raJesu pamubhedha watinorara zvikwambo zvinouya zviteera ropa rekwaniko hamuna dhoo pano pane ropa raJesu imi zvikwambo zvinondita vakadzi maspiritual husband zvinoita vakadzi nevarume mangu hamugarwe nezita raJesu hembe yako iwe Peter iyi wakaipfeka uchafunga ini chete nezita raJesu mangu handibude ndoda kuti ndibva ndatokudza imi mwekwanhingi maifunga kuti ndinobuda handibude mwevasikana kana achinzi Dhokasi kana Peter iwe Mary kana uri kufunga kuti mba muno ndinobuda ndezvako nezita raJesu ndiwo chaenda mangu muno mune muchato muno murume wangu uyu any soul tie between my husband newe Mary buda iwewe ndiwo kuenda kuzomusiya murume wangu I am married Mwari vanozviziva chakasungwa pasi chakasungwa nekudenga Mary uri kuzomusiya murume wangu nezita raJesu achafinhwa newe uchi imi usadhererwe naSatani mani swera uchichema kuti hanze saka girlfriend yachona yakazodii yaunodzinga nemuromo unodeclare uri mumba mako uchifara kana uya uchifara uchimutambira muchifara kana aenda unosara uri birishishi uchituka hachadziya dzese dzaunadzo unodzipedzera mukudeclare uri mumba mako nezita raJesu iwe Mary ndiri kukurayira nezita raJesu hausi kuzomugara ende naPeter hamusi kuzodanana kwemuru zviri kupera ngazvipere nhasi ndiri kutaura kuti zviri kupera nezita raJesu uchipopota nehasha uchipedza shungu kana murume uya unongochifara zvako uchizoti mwoyo naMary zvinopera chete kuti unotopira mukurongedza bhegi kuti hanzi kwakauya Mary pasikana bhabhai tiri kubreka tiri paprayer saka takumboenda kuprayer vari kuda nhasi manheru na11 semazivese dzekuUK vaya vanombondijoina tine prayer yemamarriage nemarelationships saka ndataura zvonka foundation tichange tichinamatira nyaya yedzimba idzodzi dzine vaya vagara vari kuti inini handisi kunyengwa handisi kudi zvinofanira kupwanywa mani zvinhu zvakadaro haufanira kuita musikana kuti unogeza vanhu vasingakuona unotadza kuoneka sei unonga wakazorwa chii itsito ripi rakataurwa pamusoro pako rinofanira kupwanya saka nhasi tiri kusangana muprayer na11 papeji pangu inenge iri live na11 o'clock munouya tosangana kuprayer zvinopera neropa raJesu chero zita raJesu rine simba bhabhai vasikana I love you God bless you ndakumhanya kuprayer kunonamata ngatinamate vasikana Mwari vachawanika handidi kunyeperai mungamhanye nadzo mhiko dzemapauda kana kubata chino nechocho vasikana zvimwe zvacho iquick fix isina kwainokuendesa maJesu mune permanent solution handidi kunyeperai zvine permanent solution zvaJesu izvi musaita zvekutamba nazvo hatina kupusa mufunga kuti mukadzi akaita sena akapusa zvoti ndingaita makore senchinamata Mwari asina chaanoburitsa zvine pundutso zvaMwari zvandidi kunyeperai bye I love you the love of God you are special usabvume udzikisirwa you are very special zvauri izvozvo chero pana akakusiya usasara uchifunga kuti hausi chinhu iye ndiye ane problem asi chakanaka you are beautiful unotoroorwa ukaita imba iwe zvauri whatever went happened in your life unotoroorwa ukaita imba unotofara muupenyu there is joy for you out there rega kugariswa pasi nemunhu wani uchichema munhu wani akakusiya you can do it again I just want to say you are special kana pasina akakuudza zvitarise pagrazi wozviti I'm special neugerwa musoro kwangu kwam special chero iyawo makanditi he uri utenga chidhoma chakatarisa kusaiti I am special ndisina wigi ndisina chi I am special you are special dear God bless you I love you andichingondichiwo bhabhai hapana ndambona ati I love you vasikana ima muchagona kubhaibhisana sikana ingatosimboodzana I love you one vasikana kamusandidaro so kushaya wanditi I love you nhasi kwendava kwamakatsamweko nhasi asi ndabata panyama nete ndakurwadzisa here sorry alright sorry asikana kana ndakurwadzisai munenge marwadziwa nhasi Marita thanks my dear ndiwo hako wega Marita waita basa mumwe wangu ameno nhasi vamwe ndabata panyama nete here ameno nhasi kakusangondifarira kavari kuita so tosimboitana I love you nhasi hapana vanhu musadaro so alright sorry ndakurivhesa zvandataura alright kuti mufare
Rundi handiti I love you maitawa amuchiona eka ndo zvinodiwa wasikana. Bye bye, God bless you. Tosangana paleta rega timbomhanya takuenda muprayer. Vari free muri paZoom tiri kuenda muprayer. Tiri kusangana muprayer zvina 5 minutes. God bless you. Bye.